Hi guys. Ku guys, ndakutorisiva akatsamba mu-UK. Ndakutorisiva tsamba mu-UK guys. I'm now receiving letters in UK. Hai, zvakaoma. Ndakutorisiva tsamba mu-UK. Hey. Guys, ndiku wait for the music. Hey, simele ku UK yana ndane bank card. Iri bank card. Hapana volume iripo. Tsumbo dzemuna dziperi simele tsamba dzemuna. Lori ndane bank card. Lori. Ndane bank card mninong. Ndane bank card. Ndane bank card guys makuchu iteyo makorokoto guys musabvadziwa. Iteyo makorokoto. Sure, thank you zvako JP. Ndabva kugeza ndisi kuchinzwa. Tsamba zi. Kudoya rimwe tsamba. Zvine zita rangu tsamba idzi. Kushindo chiwe. Hey. Each. Guys, each. Don't you know the DBS each? Don't you know DBS each? Don't you know DBS? Thank you, Barbara. Each. Don't you know the DBS, guys? Each. You know that handa mosha. Pepa nepa chinzikwa unoshubisa DBS. Ndochechirehwa ichi. Icho chichi. Ndochirechirehwa ichi kuti unoshubisa DBS rozoita wozoita DBS rinosviba DBS ndiro riri andimona do police clearance ishi ndikuwei mchiti kwa yeye une mhosva police clearance DBS mazviona ka ndakurisiva tsamba muno muzoti kwa ndakuudza torisiva tsamba right things coming together Debbie hako Maria ingova namata mumweya nemzvokwadi zvinhu zvako zvinongobatana ndito zvandakangozvudza ingova namata muzvinhu zvako mweya nemzvokwadi Mwari usaita mashortcuts muno mu-UK hamudi zvemashortcuts just do your things properly andika kanganisa uchimuka uchidona uri clean zvinhu zvako zvinongoita kutungamidza Mwari kumberi hapana chinoramba ukada kushandisa njere dzako kunoku chinhu chekutanga ndechoti kwasiyana nekuafrica tinokiya guys kuafrica tinokinja mozviziva kunoku hakuna chekukinja chandakangozvudza ini ndakangoti Mwari nyika yanda kunopinda ishi inyika yakasiyana neAfrica two parallel countries dzakasiyana saka sure remember to thank you thank you Roshin ndikazvudza ndikati Mwari munyika mandakuinda umu hamuna zvekukiyakiya isajara kukiyakiya kuno Mwari ini chonongokuudzai Mwari nechekuti ina handigoni hanzi change the wedding ring Latifa unobva watarisa newedding ring chaiyo wakaoma ukabva wachinja newedding ring yes Faith maita how are you long time ubva wacheka newedding ring chaiyo ndakutya munin'ina wangu saka ndikaudza Mwari ndikati Mwari kondoinda kwasiyana Mwari chekutanga handidangu kunyadzisa ndo munamato wangu wandakaita wokutanga ndikati Mwari ndoga ndi munhu wenyama ndinonokundikana
ndinokundikana Mwari ndi munhu wenyama. Chibatai mubatisise muti Mwari mundigonere. Handidi kunyadzisa munhu wakandipa COS. Izvo chekutanga chandakanamatira. Ndikati munhu wakandipa COS kungopuwa ende munhu akandipa chiziva zvandiri kuti ini nditori socialite. Haana kundipa chivande nokuti munhu anonyatsotondiziva zvekutodaro. Asi akandipa. Ndikati it can only be God. Haana chakataura hana kudini. Akati chindemugadzirira muite kuti vana vauye. Handa kubhadhara kana cent. Guys. Ndakagoya ndakati Mwari rega handidi kunyadzisa munhu. Chekutanga Mwari. Chechitu guys ndakamba kudzai ndikati ini paupenyu hwangu hwesina mafira ndakashandira munhu kana ndajera kushandigwa. Ndakanamata ndiri kuAfrica ti Mwari nyasha dzenyu ngadzichiburuka inini muve mutungamiriri pane zvese. Ndakuti chinosangana kwokuti ndinotumwa kunzi ndemosuka toilet ndigotumwa kuti ikaitii apo. Mwari ndindo zvandakasarudza ndozvandakada imi mukazvitendera. Saka itai kuti ndive nemwoyo murefu wokuti pazvinenge zviitika ndingove ndichisekerera. Ndisachinje mwoyo, ndisafunge zvimwe zvinhu, ndingozviudza kuti ndiri pabasa. Pabasa ndiwo wakazvida, pabasa yese senotoitika. Sezvanengoitavo kuAfrica kuti naye anti uyai netea. Ndo zvinenge zviitika kuno kuti naye wemel bring tea. Mwari, these are the sacrifices that we make sometimes for these kids, kana for the people that we love. Mwari ndigonese indoga handigoni. Guys, ndakanamata. Pane time yekuti mamusingandoni palife kuAfrica paya. Mukuremember. Towards kuma Christmas mamusingandoni palife every day. Mamusingandioni. Ndanditori paka prayers pachiti ukaenda palife panouya mumwe munhu nezicomment rake ende miyedzo inotouya yobva yakubvisa pana Mwari. Regai ndisaenda palife. Saka ndaingoya 2 minutes ndoenda 2 minutes ndaive pama prayers ekunamatira zvinhu izvi. Ndikati Mwari chikuru muromo wangu uyu. Muromo uyu Mwari uyu muromo ndakaonamatira. Mwari batai muromo wangu. Kuti chero ndozoenda kune vanhu vachauya vachida kuprovoka. Pabasa unotosangana nevamwe vanhu vanotokuprovoka chaiko. Ugosangana nevamwe vanhu vanenge vasingakufariri pabasa chaiko. Musingazivani. Mwari, ingoisai maki yeropa renyu yekuti chero kukataurika chichero kanzi kudii Mwari ndizvinini pise. Usisimeli ndehwekufacebook kubasa hakuna usisimeli. Itai kuti ndizvinini pise Mwari ndinyarire kuti zii. Nokuti ndichanosangana nemakharacters andisingazivi kwakabva. Zvino ndikanoti woina handibviri pabasa pavanhu. Uyo zviti woina handibviri. Mwari ndidzidzisei kuti ndichanonyarira kumberi. Ndakazvinamatira. Ndandine list. A list yezvo ndandichinamatirira. Andimoona. A list yandachinamatira. Ndakazvinamatira ndikati Mwari munozati ndakanyatsa kunzwa kuti strength yangu yese yadzoka ndikati right. Because munhu aitonyatsa kundityira. Hanzi I don't think she's doing it's good about the COS if you have hours here working in one place because dom care mawani wese munhu akajera ngwavha igona give up. No, I don't do dom care. I don't do don't do dom care. Baba vasikana muromo wangu unogona kudairai kuno asi kubasa never. Bvunza vanhu ndoshanda nakubasa never. Muromo wangu unogona kudairai panapa. Because panapa tinenge tichingo munenungoya muchingo kukanda orafu. Asi kubasa I told myself, you know what? It's rather I spend most of my time ndakanyara. And that's exactly what I'm doing. It's just that ndinoshanda neboys. Saka boys tinozongotaura nyaya dzebasa and ndakatona mati phone guys, phone. I prayed for the phone ndikati Mwari kubasa kudiwa phone. Zvokuchata kumabasa izvi. Ndazvidiwi. Ndidzidzisei Mwari kuti phone ndise munotozviona imi kuti munosema message I don't answer. Handitozvioni. Ndine phone yangu ndikaibata ndenge ndichingologa zvinhu zvekubasa. Ndichipa ma-reports ekubasa nema-update zvinhu zvekubasa. Otherwise ndine ndakaikanda up phone. Ndakati handisikuda kutomboita shungu nayo. And it's happening, guys. By the grace of God it's happening. Makusena achika panongopedza life nempepa handisina shungu nefone ndotoikandako. Andindi life kubasa ela never. Ndoita life makuseni nchinda kubasa. Ndoita life ndabuda kubasa ndakudzoka. Kana ndiri kubasa handiti life. Handiti life. Chero zvofarisa zvodini ndakatozviudza kuti life inga ndakakudzai pandikati mukuona musingandioni mungoziva kuti vakafasiwa nebasa. Kana vave free vave kumba vachauya kubasa life chero chikaita sei
hatiiti malife. Munoti hatitosangana nezvinhu zvinenge zvinakizere zvekuti unozvidomboda kuti vanhu onai, but kubasa private and confidential. Confidentiality yemaservice users edu yakakosha kudarika zvinhu zvese. Confidentiality yavo, privacy yavo yakakosha kudarika zvinhu zvese. Ndo vanhu vatinenge tichichengeta ivavo. So they need their privacy. So we are just there to support them. Andimona. So ndikati ndikumusapota kundomuburitsa zvepa life ndinenge ndichite. So confidentiality yavo, it's very important. Privacy yavo, it's very important. We learned about it. Takandozvidzidza kuma training. Vanoda privacy yavo. Saka tinopa privacy yavo. Foni yangu ndeyangu nemi kana takudzuka kunuku. Asi vanhu vakuita basa rekubira vanhu mari dzema-COS ka musirambe musarega kubaka musazo tikaitorera tirege kuba nokuti SIS MELLY inini kana ndinongokubvondora kana ndiri kumba kubasa kwangu I respect my workplace a lot. Asi kana ndabuda meme ukangoda kuita zvinhu zvemawarawara uchibamaridza vanhu tinokubvondora pano ende tinotokurevera home office kuti kutora mari dzevanhu. Musatore mari dzevanhu musingawapi ma-COS. Kana matora mari dzevanhu ipai vanhu ma-COS. Izvozvo kune wakatorera vamwe vanhu 73,000 guys. £1,000. 73. Kamuchida ndimufonere izvozvo. Kamuchida ndimufonere muridzi wenyaya izvozvo ataure nyaya yake. 73. Mukadzi wachona attempted suicide 3 times. Nenyaya yemariyo 3 times. Moti zvinoita guys. Moti zvinoita. I'll be standing for the truth. The truth we shall keep and the truth we shall tell. Kana ukati kwa unoita zvekuti kwa unenge uchidini. Animona, kwa kuma TikTok regai vaite lori. Vanoburitsa vanhu kuma TikTok kuma service users. Regai vaburitse. What day to catch up now? Hanzi Mvenge call you. All right, I'll call you now. Animona, regai vaburitse, but chandoziva it will catch up now. Kana vachikuma kwatiri kudzidza uko avapengi kutidzisa kuti mandikire anoda ma-service users anoda privacy dzavo. Ndosaka mumarumu mavo chekwatipindisu unongopinda uchinonotasa kuti ari right here pama-hourly rounds pepa kunocheka kuti is he breathing kana usina mbomona arimo here, and then you know down haupindi you don't interrupt navo zvokuti unokanganisa program dzavo. No, saka vari kuda kuburitsa vanhu kuma TikTok uko vachiburitsa regai vaburitse. Vari kufarisa zvavo vachasangana nazvo. Animona, ndiri munhu mukuru. Ora tsindia. Ndiri vanhu vakuru guys. Ndikatonda pandatofunga kuti ndikurasika ndikatoendobvunza pano. Kuti nei guys. Pane zviri kuitika. Ichaka chinhu chinojega foni yangu. Kuti nei guys apa ndoita sei. Ndikatoendoziva ndobvunza pano because pane macarers. Pane ma-senior carers. Aripo. And I'm so lucky kuti ndinoshanda netimu ndinoshanda netimu riri cooperative. Timu rinodzidzisawo. Andimona. Tine group kudhara isina ma-COS rose. We've got a WhatsApp group nema-COS. Handi 20 hours ichi. 20 hours then you are safe in bus. Pamela life don't show my passenger SIS. It's only one day. Takuwai. Ndochengeta basa. Ndochengeta basa. Ende mabhosi angu vanhu bho zvokuti mabhosi angu vanhu bho. Mabhosi angu vanhu bho zvekuti andimukona bho zvekuti mabhosi edu. Saka unenge uchade unofunga kuti kana ukanganisa unongotsugwawo simatsugu pabasa pakambani. Ende ndikutonamata kutoti Mwarika ma-clients dei aramba achiuya ma-service users kuti ati kambani dzinyatsa kukura, kambani ngaikure nezita raJesu. Nokuti tine ma-house akawanda, tine ma-houses akawanda ane vanhu apfachukira. Mozati munamato wangu Mwari ndo pandoti Mwari vanonzwa so. Ndichimuna kana ndengoti ndiri ndega ndikati kuti vanhu vagari pabasa kuwanda kwema-clients anenge achiuya kauko. Nhasi kwaya 3 new. Hanimuona 3 new. Crowd the company is what? Is growing big. Kana uchiona kuti pa house pachiya vanhu 3.
uzoti kamba nekutokura. Hanozvona. Saka ndotenda Mwari. So far it's good. Timu rangu rinonamata. Rambai muchimirawo neni mumunamato. Rambai muchimirawo neni mumunamato. Kuti tirambe tangodi tisachinje moyo, titove moyo titove ne a very cheerful heart and a very patience ndagara ndinadzo zvangu. Patience ndinadzo. Saka kwanzi happy birthday kuda. Ndinotokanga no wonder. Happy birthday kuda. Mwari wakuite zvakanaka wena mudikani. Mira ndifonere munhu we73,000. Hani tatimvenge. Tatimvenge regai tifonere munhu weningikiri. Apa mangwana ndine mudhari wangu atari kuya kuzonditora pano kunoku. Achada kuenda neni kumba kwake kuti tinde kusapa. Asi mangwana handishandi saka ndambofuma ndakavata. Ndizobuda time. Uzindamba kwake time. Acha achinditora. Ndikaiti mbotaura newe kubigwa marusha. Bigwa marusha. 73,000. Asi naimi guys, kana mune 73,000 munenge mchindepi? Munenge mchindepi? Hello? Hello, my brother. How are you? I'm fine. Good evening. Good evening, brother. Yes, right now I'm on live. Yeah? I was telling people about, because I contacted Munyaradzi. I sent a message to him. He hasn't come back to me. So I'm still waiting for his feedback. But meanwhile, I'm on the live with people, Zimbabweans. I guess also some other Nigerians are here because I've got some Nigerians that are following me as well. We want to hear what happened for you to give somebody 70. Is it 78,000 or 73,000? 78. 78,000 pounds. Yeah. Can you please tell us the story? What happened? How it happened? Yeah, what happened is he called that his sister has a care home and that he wants to sell his COS, which is certificate of sponsorship. Yeah. So the guy and my sister, they were working at the same place in UK here, so they were friends. So he now said, okay, then we have people that wants to do this, and he said, if we have people that wants to do COS, that we should bring them, which we pay them, and after a while we were expecting. Initially they said the COS will be out in 2 weeks. We waited for a month. We couldn't hear. We didn't hear from him or her. So we now said, if he cannot give us the COS, then it's better for you to return our money. So that's what happened. And at that point, I didn't know the guy traveled to Zimbabwe, that he had something to do in Zimbabwe. The sister too also came to Zimbabwe for vacation. So we now called the guy that your sister is coming to Zimbabwe for vacation and he has not given us the COS. He now said, that's okay, that they met each other in one hotel in Zimbabwe. And I said, okay, what happened? He now said, the woman said, this is what happened. Okay, what happened? He said, the woman said he's going to refund us. He said he claimed the woman gave him $30,000 cash. Then that the police arrested the woman. They collected his passport. They auctioned his car. They auctioned her house. I told him, I said, this story is not connecting. How can it be that
in all Zimbabwe, it is the same hotel that you lodge. You now met your sister. And I said, we are all Africans. It's not easy for somebody to auction a property within a short period of time. I said it's not possible. How can you say they auction a house in less than a week? I said, okay, if you auction the house, okay, let's see the evidence. At least there will be written documents to that effect. This guy did not show us. He now sends a teller to us that, okay, that the money with him, that he tried to send it to UK account there. He gave us the teller. Up till, I'm telling you, I was a banker. International transfer doesn't take more than maximum maybe 48 hours. He gave us a teller. I said, this teller doesn't look right to me because I know when something is fake. There was a particular teller, the stamp it with National Bank. There's another one that I used to transfer the money, Echo Bank. I said, bro, this thing is not right. You are not being straight with this thing. Up till now, he now said he cannot send the money, that the lawyer that was involved in the auctioning of that house and car, he gave the money to the lawyer. The lawyer should send on his behalf. Now we are calling him now. He said the lawyer has taken away the money and the lawyer is in South Africa on vacation. So that's all we've been trying to, okay, where is this money? Where is the money? If you are not giving us COS, at least give us our money back. It's not a must. It's not a must. This lady only trusted you as a co-worker. They've been working together for almost 4 years. He trusted you. And I said, give us the money back. It's not a must. That's all we've been. Different story. He said that he's trying to come back to UK, that they had the immigration issue at the point of entry, and they send him back to Zimbabwe. I was like, why is it that each time we are trying to, you always bring us some excuses? I said, okay, give us the statement of account that you want to transfer the money from. I'm a learned person. I know much about these things. Give us if the money is in that account, it will show in the statement of account. Statement of account, nothing. So that is the issue we'll be facing with this guy. So is the guy back in UK now? He's still in Zimbabwe. The guy is in Zimbabwe? Yes. Okay. Because I sent a message to him, the UK number was not going through. But the Zimbabwe number is where I sent the message to, and it actually blue ticked. I think he has the Zimbabwe number. He has a Zimbabwe number. Yeah, I reached him out on the Zimbabwe number, and he actually responded on that one. So when I sent him, when I told him the story, to say, you know what, my brother, get back to me so that we can try and resolve this thing before it gets out of hand and before it affects you. So up to now, the message hasn't been opened yet. So I'm still waiting for him to open the message, and then we can send. My brother, are you saying 78,000 or 7,800? 78,000 pounds. How many COS? They have different. They have different people that wants to come in from Nigeria. There are also people. We know this thing is not right, but if this thing is not right, doesn't make you to take advantage of people. The lady trusted you. But my brother, it was this COS. She was buying for how many people? They have like I think there are more than 10 people, or thereabout. They have different people. 10 people. So it's 78,000. So each course was how much? According to him, he said the cost of one is 9,500. Hey. So now, is the guy still working where he was working with this lady?
he went home to do something. Mm. So I think on his way coming back according to him, on his way coming back to UK, he had immigration issue, so he couldn't enter. That is what he said. I don't believe him. How could you just have So an immigration? At the moment, he's claiming he's in Zimbabwe. Now, I was like, okay, how do we meet? This is your sister. Where is the sister now, my brother? Where is the sister now? The sister number is not going through. The sister is here in UK. He's there in UK, but he didn't release the until address. Okay, do you have the sister's picture? Because we can find through the picture. Okay, maybe I'll try to get the sister picture. Yes, get the sister's picture. What's her name? I'll ask my sister. I will ask my sister. Okay, please ask your sister. Can you not add your sister here on this call on your phone? She will be at work now. Okay. She'll be at work now. All right. Can you please tomorrow make give me all the give you all the necessary documents, please? The pictures, if she's got conversations and whatnot. Because I think for now, we have to go after the sister so that she can, she can return the money since the money is in her possession. But the guy claimed that the sister has given him the money. Then where is the money? But no, from what you said, the sister gave him 30,000, right? No. Mm-hmm. The guy Moya Dasi, or what's it called, Jiri? The guy said that they sold his sister's house, they sold his sister's car to get the money back from her sister. Now he claimed the money is with him. No, you know what, my brother? We don't care. We don't care what he is claiming. Let's go for the sister. The sister, if she gave the brother money, she'll show us the proof. Because from what I'm thinking right now, the sister, he might be saying that to protect the sister. Because he is in Zimbabwe, where you cannot find him. And the sister is here in UK, where you can easily access her. So he might be trying to cover up for the sister, so that you don't go after the sister, because already you know him and he's not in UK. I told him, I said, guy, if what you are telling us is true, just give us a documentary evidence. You said, I know the guy's name is Munyaradzi. Munyaradzi, what's his name? Jiri love more. Munyaradzi Jiri. Love more Jiri. Love more Jiri. Yeah. Love more Jiri. That's his name. But the picture I love more Dinayo. I have the Love More's picture, but I wanted to do the right thing to conduct him first before I did it. And so I did conduct him first so that I can hear his side of the story. Though I've got some of the evidence that I got from the brother, right? But I wanted to do the right thing, consult him first. Probably we might even be able to solve it behind the back so that he can send these guys their money back. Right? So he hasn't opened the message yet. He's putting somebody's life at risk. How can you take somebody, your friend, your colleague? I heard your sister was committed several times, tried to commit suicide several times. Yeah. Ish. Because of that money. I'll send the evidence of the money sent to me. Then the teller he tried to send the money to UK. I have the teller, so I have a conversation as well, trying to. So I'll send everything over to you. I'll send it to you. Okay. No, that's fine. That's fine. That's fine. Just tell your sister at least to, I don't know, to get hold of me or to give you all the necessary information so that about the sister. Anyway, let's start from the sister. Let's hear if the sister compensated the money or gave the money to the brother. Then we start from there. Because
I fail to understand. Do you think this guy right now is in possession of 78,000? I don't think so. When in Zimbabwe? That is what he said. He said the woman gave him 30,000 cash. They sold his house. They sold their house. They sold their car to raise the balance of that money. That's what he said. But I know he's trying to cover up something. That's what I'm thinking. Wow. Because your sister, the number he gave us, we were chatting with the sister before. The number he gave us for the sister, the number is not going again. You see, that's the thing. So your sister doesn't have any information about where this sister is working, the hospital, and blah blah blah. Told him, give us your sister company name, company address, our house address. No, listen, Tobela. His sister was working. This woman trusted this guy because they were working together. They actually worked together. But ever since the guy went home, he's not coming back now. He's telling stories after stories. He gave her the money, gave him the money because she trusted him. You get what I'm saying? Yeah. So when your sister gave the money to this Mnyarazi, how did she pay? Did she give him cash or what? Account. He paid some through account, then some through cash. Okay, how much was paid into the account? The total he paid to the account, I think, is around of 50-something thousand. 50-something thousand. He collected 20 by cash. Okay, so 50 by account. Which bank was that? You said? Which bank was that? Which one? Which bank? His UK account there. Okay. UK account. We have the receipt of all the payments. Okay, please send everything to me, right? Then tomorrow I'll call you again. All right. I'll send it over to you. And the picture of the sister, please. Because right now she needs to tell this guy to come and clear everything. Okay. All right, sharp. Guys, handi muri kunzwa mainzwa kanyaya 78,000 yakategwa na Mnyaradzi Love Mo Usho. Mnyaradzi something Love Mo Usho. 78,000. Now vamwe vakaenda holiday, vamwe vakadzoka. Iye haana kudzoka. Hanzi ari kuti ndakaita issue neimmigration. Kufunga kwenyu mimi munhu anodzoka. Akabata 70,000 pounds. Guys, unodzoka. Tindo akamupa cash mari yoyo achiti iye day 10 ma-COS. Sandi mulaka happy birthday sister, have a blessed day mwana kuitira zvakanaka. Do you think he's coming back over 1 million? Yes, iye COS 10 ma-COS 70. Mukadzi uyu anga kutounza family yese hama dzese dzekumusha kwake. Saka pakunzi 9.5. I think 9.5 vakareducigwa kubva mu 10,000. Zvakanzi mukutenga akawanda chitipai 9.5. Ndobva varova pasi. Italy hazvina basa kuti muzimba Jutani mazimba atangofanana nema-Nigerians. Atongofanana. Right, rega ndibve ndabhloka ushu. Uzoti panapa hapaitigwisirani basa rese. Zvokuya pano chitwai Medusa hesi. Who is Medusa? Tokubhlokera izvozvo. Tonotiomera kunext door. Uchadzidza kuti handisi Medusa. Munondidaidza Medusa muri kumaraini kwamunenge muruku. Ukanzi bata Medusa ungabata ini. Uza chinonzi Medusa chi. Mumboverenga mumborisecha chinonzi Medusa. Inyoka iri mubhaibheri ine musoro 7 and evil snake. Wondichi Medusa.
Saka muri kuona guys 78,000 munyaradzi anenge anogara kuHarare. Mazimba atove danger tangofanana neNigeria. Mazimba. And this is very maona here document yabuda ku UK. Maona here document yabuda ku UK. Yekuti ma documents emazimba kuno ku UK are kunzi they cannot be traced. Mukutara zve Nigeria kuti Nigeria yakusikamiwa neZimbabwe. Ma documents abuda kuno ku UK kuno kuti hanzi Zimbabweans ma documents avo cannot be verified. Hapana kuku verify. As I told you, the pane yandakaona B-Sims. Pane yandakaona. Animaona pane yandakaona B-Sims. Asanda veni mari nchatengangu. Animaona. Imagine guys. Mari kona here document. Rabuda ku UK kuno ku government. Mirai. Shakoma. Dokumenti yakasainiwa na unonzani ndiani ko? Right. Pane vanhu vari kutumira vakatumira pane munhu akatumira mapepa andika ku Home Affairs ku office ku achida kuitigwa meno zvaida kuitigwa ndobva piwa ichi musasaza master vanhu ndobva piwa minduro iyo minduro ndiraindi kuverengerei minduro. Thank you for applying for QTS aminotichi in England. QTS guys. Unfortunately, your application has been declined. Reason for decline. Vanokupa reason ka. £78,000. Anzi SIS-MELLY swaga ari kupopota uko. Ari kupopoterani swaga. Kwari kupopota ke zviri kaya popoti kwari kupopotera iswe. Inzwai QTS hanzi teacher status. Hey. Inzwai. We are unable to verify professional standing documents with the Ministry of Primary and Secondary Education in Zimbabwe. Anyway, we have removed hanzi ari kuda voucher. Voucher. We have removed Zimbabwe from the list of eligible countries. Animaona. Ndimbomira kuzanya zvimabvusa takafura kudhara zvino basa rese zvanhu varikupopota regai vapopote kwavari kupopota. Guys, musatifikire zvinhu zvekumarine guys, please allow us to be. Inda mchingoda tiche zvinhu zvehondo guys. Regai vataure, regai vapopote, regai vadiki kokoko. Isusu kuita zvedu pana tine nazvo musatifikire negativity. We are trying to be positive guys. Let them talk. Let them popota what are there. Bro, let's do what we are doing here. We need to be able to verify all documents submitted by applicants with the relevant authorities. Guys, this is to ensure QTS requirements are applied fairly and consistently to every teacher, regardless of the country they train to teach in. Murukunzwa. Vanhu vari kuita mudosho. Guys, mukandudza nyaya dzemastiti nchakublock hai. Musadaro guys. Mukandivigira nyaya dzemastiti I'll block you guys. Tikusara zvinhu nemusoro panapa. Chimbosiyana ine zvanhu vari kupopota mapenzi ari kupenga masititu. Please. Amona. Mudosho iya inobikwa nevanhu kuZimbabwe. Home office yekuno ku UK. Maticha manga maita mukana wokuti mupinde muno kana muri madependents aya. Mupinde muno moya modzidzisa ani mamuri maticha kuZimbabwe. But now you can't amuchadiwi matobviswa pa list yema QTS achona. Ninye kuti your certificates
are not verified. They cannot be verified anyway. Ministry, as the ministry is not responding. Louis Kunze, why is it not responding? Why, Eastleigh, why is it not responding? We don't have to rule out as well that Kunema certificates are not equal to Zimbabwe. Am I wrong? Am I wrong? Am I wrong, guys? Okay, ministry is not responding. That's fine. But in Zukutiwo, can we rule out? Can we rule out as well? Kuti kune midosho yema certificates are equal to Zimbabwe. Hakuna ere midosho yema certificates are equal to Zimbabwe. Hakuna ere. Because ku South Africa uko unotenga degree na doctor. Riko degree na South Africa ma degree ekutenga ariko na doctor uko. Ma degree ema teacher yawa ariko South Africa unokutenga degree na kora unoda. Domo mwanenga achizonza verify iwa hagoni ku verify ka. Handi muri kuona. Saka as much as iyo Minister of Education isiri kuda kuti maticha abude iri kuvavarira. Asiwo nesuwo ngatitege kungopawo mhosva. Nesuwo futi kumaZimbabwe mapepa ari kubikwa. Imozviziva. Mapepa ari kubikwawo imozviziva. License change mu South Africa makazozviona imimi vazhinji vauya kuno nemaCOS kuti malicense mazhinji anga ari mudhosvo. Vakazozviona makambani vatowe munomu. Vakatenga malicense vakauya nawo munomu. Unodoipuwa. Animona. Hoya muno uchizonzi mota njo. Chidriver mota iyi. Uinde kune murapwa unoona unoshanda uchita personal care yambuya apo. Auchagoni kumutsa mota ya. So you see, hameno zvikuitika asichero Minister of Education taiwa kuti aisi kupa ma certificates asiwoone miwo mutosho munobika. Asiwoone miwo mutosho munobika, guys. Mutosho one miwo munobika. Ngatingorova ikose. Government ipai vanhu ma certificates avo. And the Minister of Education it allowed these people to go kune dzimwe nyika vanoshanda because you giving them ma bond notes. Ma bond notes hashandi. Munoti vadini imimiwo maticha nyaya dzakafanana neidzi dzekuti ministry aisi kukupai kuverify hamuti udzi kuti tiuye titaurewo panapa tichenoisi nazvo hamuti udzi totozoverenga zvidokumenti zvotobuda nekuno kuUK hatindonyadza mupawo muchituza kuti SIS MELLY mambowawo here kudai isitoya pano tochipisaka imi muchisigira mucomment section munoti havaoni. Malevendi ndo anonyatso kuwa ini senzangu live pana padzine musoro vanotoona. Vazidza kutukana guys. Vanotoona. Uyai pano mutaure tibasirane kuti release people, let them go. Tichapa ma reasons. You are giving them peanuts. Muriko pama nikiri ma RTGS. Allow them to go. If you want them to stay, vape mari no tenga ma US dollars. Vape mari no tenga. Vanochikira penyo wokuti ndo vanenge vachitaura here nemaikiki hati vanenge yavotiudza isu tochichiriza isu tikata kutaura mazano tiri kuno kure kumhepo kuno kumafura mhepo tutaura tiri kuno kuvanoti vanepi kunyazo kuhochomoka iko zvino nokuti haakure tikazvitira noise takabatana tise izvi it will force them guys. The problem ndeyekuti kunoita munhu one anenge achitaura umwe anoya chitive opposa. Vanhu vakabatana vese kuti justice for maticha nevanesika ndamwari ndokudzai muno inokhera yabuda press release statement apa inozira yabuda but hatina kubata isusu pachezvedu kuSouth Africa kuZimbabwe hatina kubatana kumaZimbabwe tinoda kungwarira nyaya dzisina nebasa dzemakuhwa emimba dzana madhumbi ndodzatinenge takangwarira 37,000 asi mwari dei atiitira nyasha chokwadi 7,000 palive yamadhumbi uko. People watching kuti mudzi wenhumbi yamadhumbe ndiani ari kuti kudii asi chiuya tibatane 7,000 it's a big number. Uyai tibatane panumber iyoyo 7,000 titi justice for maticha nemanese allow them to go and work out of Africa if they want to because muri kutodza kuvapa mari muri kuvanyima mari haiwa
tine live ndinenge ndiri ndoga ndichiwawata nemadhairies angu tiri 120 achindibetsera mucomment section. Havauyi ndikunyepa here gaisara chokwadi. Am I lying? Ini mutozanditaura chokwadi ndikunyepa here. Batiki havauyi uyai tifocus tibatsane pamwe chete. Let's put our differences aside. Justice. Thank you Prudence baby. Justice for Madumbe. Quite for Madumbe. Why oh guys? Justice for my teacher and Manesi. Zviti asi kuti Madumbe wakavata nani kuti azoita zimimba iro ndozvatoda izvozvo. Takaroiwa chako neakafa. Takaroiwa neakafa chaiko. Paguwa munhu unoona chita kudedzana uyai kana zvotanga kudare mukai uyai zvazodii vanhu kutotedza kuenda kubasa tongochandzinga kumabasa kune foni. Nyaya dzana taitidzi kuti waisigwe itatu iroro. Nyaya dziri pressing including you maticha acho nemanesi acho. Hamuuyi kuti timire nemi munenge muri kumakuwa kunyaya dzana taituku ndokwa munenge muri. Musiya dzenyu dzekuti dziri important titi kubatsire kuita noise kuti muwanike kumuregedzwa kwenyu muinde kune dzimwe nyika munoticha hamudi munoda kuzati mimba yaMadumbe ndiani richi ndiani zvinobatsira hamudi kukwetera data vanhu kukwetera data kuti vaone kuti nhumbu ndiani. Njiyada kuedwala kuti chikoreka ndimboenda njo. Ngatisadaro vasikana ngatimboti 2024 ngatimbobata naye titombo maticha mouya manesi mouya tibatsirisa hatisi manesi hatisi maticha isusu tiri hedu makeyara tobatsirana. Hamudi muda kuenda kumakuwa kumimba yaMadumbe kuti a 7,000 muri kumimba yaMadumbe. Yes Joy. Hi. Yes can you muri sego. Mushe uri kupi? Yesu. Ndabara December. Ndakakuudza iwani nditi SIS MELLY ndiri kuenda kumba ndiri kumba ini. Aiwa. Wakati ndiri kuenda kumba zvaDecember ka. But ndiri kuno izvezvi ndakazoya mari mwezi ndiri kudzoka next week but one. Thanks very much for this. But topic yamataura ndaifarira saka ndatomuya ndikati aiwazve. Daizvezvi zvivarwa ndauza kuti ndingakana vanhu vauya but this is also making sense, you know. People should just open their ngatibatanei guys. Wona ka Joy tsamba Zimbabwe yabviswa pamalist emanesa maticha anga ari kuwana nzvimbo zvakanaka kunoko. Uri kuona manesa achiuya zvakanaka iko zvino manesa achakwanisa kuuya kunoko maticha achakwanisa kunoko kwai mapepa avo haasi kuverifiwa because Ministry of Maticha and the Ministry of Health and Maticha havasi kudaira maverification anenge achiverifiwa nevanhu kuno kuUK saka vabviswa palist. But ndozvandiri kuvati munonyarira zvinhu zviri important kudaro makutorambidzwa kubuda munyika kuti muinde kune dzimwe nyika dziri kunze. Andika kuUK hamchauyi manje ndichange murambidzwa nona Canada neAmerica munonyarira nyaya dzakadaro asi dzemimba yaMadumbe munoda kuziva kuti mimba yaMadumbe ndiani. 7,000 tikoko 7,000 tikoko. Right now manurses havasi kupa handipane tsamba inofanira kubva kuno kuya yekuratidza kuti zveni you are a qualified nurse wakaita nechii that later haisi kubuda saka kana uri nesi unotoaplya wakatongozvimirira woenda uko semunhu anongoshandawo like Red Cross kana because tsamba yeverification haiko. So I think honestly SIS MELLY matopics akaita seaya people should actually open their eyes vanhu vazive zvinhu zvine basa because hazvisi kubetsera because tsamba hadzisi kubuda saka unogona kuapply for that clearance later and you think kuti zveni maybe inobuda that clearance later is not coming through saka kana wakutoenda uri kutongoenda just as a general person kutongosiya basa wega usina munhu wataura naye then you just go there wonotonotanga ndingati just any support worker funga kuti apa unenge uri qualified nurse of which manesi uko anobhadharwa SIS MELLY une zvaunofanira une test yaunongosvikonyora kana wakaitira kuZimbabwe kana kuti kuAfrica une test yaunofanira kungonyora then funga kuti manesi they are actually paid something like 40 to 50 pounds an hour
but unosvikotanga kutambira ma15 pounds an hour because uri kuenda usiri qualified nekuti tsamba hapana. Saka ndiri kuti Veronica, these are the issues that people should tackle. Ndo nyaya dzinofanira kunge dziri nyaya dzine basa idzodzo, nyaya dzevanhu vari kurara nasisi medu kutaura chokwadi kataneta nadzo. We actually hungry. Vanhu vanongorarama every day. Nhai chingashamisa chii papa? Alright, takazvinzwa kuti akararana nesisi medu takawanei? Ngataura nechokwadi ndandiri. Zvinhu zvakati tikazodii paya? Takaitei. Tiri vakarara. Hapana. Asi maticha nevanesi tikati justice allow them to go because amusikopa mari kana kuti vapeyi ma-US dollars achavari kuda, pay them. Tikaita noise panapa tene chinhu chine musoro. Handiti muri kuona manje, asi yekunzi nhingi akararana nhingi zveshuwa Sisi Melly, we were there and taziva kuti akararana nesisi Melly, tiri pano nhasi, we don't have any information. Vakatorara takazowanetindunura Mwari ambotibatsira so munoziva. Nokuti zvozvo tinokoshesa so hazvina nebasa rose mufunge. Hazvina kana nebasa zvinokoshesa mufunge pano pakurarama. Aiwa, zvakatooma Sisi Melly, to be honest, because hazvisi kushanda. Mwari dai vatidetsera because zvinhu zvatinofokasa nazvo hazvina kana basa, ende mazimbabwenzi hatina kubatana. Makaona kuti mitepo iri kuoma ndakashamisika 7K kuziva kuti munhu akarara nacho 7K munhu akaroiwa. Mwari chibatsirei. Saka munhu wese wazi iga tinowo kuti murume munhu wenhumbu ndiani. Zvakaoma chokwadi. Mwari nevatinunura vedu vei. Aiwa, enjoy Africa, at least uri kudigirigiri, uri kune zuva zviri nani. Tabvugwara nokunoku, tabvugwara kuda tabvugwa zvirega kunoku. Zvakaoma, batika zviri fani anyways kuti hatizozive kuti izvoni zvinofamba sei. Okay, pane vanhu Sisi Melly vandiri kuona vari kuti zvenanzi 40 pounds an hour kumanesi. Vanhu they don't know kuti this is very very happening in the UK. Sisi Melly, you are there. A qualified nurse anenge akapinda mu-UK onyora test yake. I was actually looking for this kuti inonzi chii test yachona. Qualified ne-UK board unotambira 40-50 kana ushanda ne-agents, and this is very very true. It's only that vanhu vemuzimbabwe hatiri ne-information. We're giving you this information for free. Manesi acho havambopa vakakudzai kuti vanhu vanotambira mari idzodzo. Why? Because they don't want you to go that route. They don't want you black tips vari kuAfrica. They don't want you kuti mwana mutongotumira message kuti pai mwana wamedza demo, mwana wamedza rubber, mwana wamedza chamber toilet. Havadisa wakudzi. Vanhu vane problem yekuti they don't want kuti tipe vanhu information, and this is the information yechokwadi yekuti vanesi vanotambira 40 to 50 pounds an hour depending nekuti uri nesi wechii. Like my mental health nurses anti-medical kuti vanotambira, manurses anenge ari kana kuautism vanotambira depending nekuti unoshandira department ripi, especially kana uchishanda uri registered under agents kwete uchishandira anhingirikini. Taura zvema-agents because this is what I know. Zvemanesi angu handizivi kuti vandichadobvunza nesi vangu sisi vangu vandimaiguru vangu vanogara navo pano munokora mari kwenyu, asi kuti havasi kuprivate avo vari ku-NHS handizivi hangu kuti manesi anotambira mari. But agents Sisi Melly handikune pere inobhadhira. Ini ndine munhu wandotonyazoziva anotambira. Handiti hanzi ICU inosvitsa $60 pounds an hour. Vanhu vanotambira guys, ndochokwadi, but vanhu havadi kuti tiudze vanhu mari idzodzi because havadi kukundwa. Isusu tinongozvita hanzi in the States you get minimum $60 for 220 an hour. Handiti muri kuona. Saka isusu tinongotaura chokwadi chezvatinenge tichiziva, haisi mhosva vasikana. But Sisi Melly very much kwewejoyi mazvano ndiani kwane ma-COS. Sisi Melly COS iri kupisa. Kana riri rechokwadi munhu unenge uchipisei. Atiri kuramba nemakaya ekuchile vanhu mari. Kana unawo ma-COS mauri chida uya uchimatei. Maona reSisi Melly munhu anyora kuti hanzi zvoni zveshuwa joy learning disability and mental health nurses
vari kutambira zvechokwadi vanotambira. It's not all of them, yes, but vanhu vanotambira. Inini ndine mafriends angu guys vanotoziva SIS MELLY vanotambira ma40. Unomutarisa sowoti Mwari dai ndanga ndiri nini zvangu korejesta kangonyora indakadorejesta wari muda kudangirwa neni indakadorejesta ndidzize ndite nesi ivo kana vandikupedza vakuregraduate ndapedza graduate ndodovhura yangu agents manje ndakazadza madiaries kuno ndiri kuda kunopinda ipapo ndobva ndati agents yangu kuno kutobva ndavhura maagents angu ndobva ndatora madiaries obva auya kunototanga kutoshanda hamusi kundiziva ndinofanirikera kuti ndopenga mazvinzwa SIS MELLY mangwana ndira kuseka kuinbox kwenyu ndine nyaya inopisa imi baba vevasikana I love you so much ndezvekupenga izvi uya naye kuinbox vangu tione kuti aufaasiwe hari yeitokwadi ichoyi isi chakusingadi munhu anotora mari dzavanhu oinda asina iwi thank you Bianca maiwe thank you Bianca ne 1200 stars waita hako Bianca thank you wona zviri kuitika kuma-CIS handiti ma-CIS wamanhu vari kuita echokwadi ende zvechiwa mamwe achona ari chokwadi but look at macompanies mazhinji most companies avharwa. Ini ndiri kucheka everyday pamacompanies paipa you actually see like macompanies mazhinji especially ari zimu registered edu aya eshamwari dzedu anana museya mwai SIS MELLY muri kuzviziva neinonzi kwayani loraki yakavhagwa inonzi loraki waiziva here inonzi loraki here mk yakadovhagwa kudhara loraki 9 waiziva here loraki vaimboshanda kuzimu ndakati yakuzohodha dhi handiri kuzimbabwe ndikutonohodha next week but vandobva ndadzokera hanzi 20 akavharwa hanzi loraki yakavharwa 2 days ago zviri kunetsa isu SIS MELLY tiri kuti kana uine ma-CIS echokwadi it's okay to give people but kana uchiziva kuti ndeye kunyepa amana it's not fair SIS MELLY ndakuzara pano ndakadzimiririra pano pane vanhu pano kana une ma-CIS ako echokwadi handika uri kuda vanhu zvemachokwadi uya undibate tikupe vanhu vanouya zvemachokwadi usazouye kwandiri uchiziva kuti une ma-CIS ako mudhosvo une ma-CIS ako asina mahours zvokuti kambani yako ichavhagwa handika uya nema-CIS ako chaivo zviri genuine utipinze vanhu muno vauye kuzoshanda. There's nothing wrong with that. Itouya nekwandiri ini now help HFP of course and SIS MELLY tiri kuti zvoni munhu kana uchinge wawana CIS handitika what you just have to do is you go pa.gov.uk handiti wocheka company iri kutaura kuti it has got an active license. Unocheka kuti company iyo ine active license here usabvunze kuti company yenyu inonzi vaudze kuti cover zvinhu zvenyu zvese zvekuzasi nditumirei CIS renyu because ukabvunza munhu company anokuudza company iri active wobhadhara mari ozokupa CIS risipo. So what you just need to do is unomuudza kuti nditei CIS renyu wobva wavhara zvavo zvimwe zvese then wocheka zita recompany cause vanhu vachina mazimbabweans ari kunyepa vari kutora mari kuitira kuenda then they don't tell people kuti company yedu yakarevokerwa license wakuvhisa ndokwaunoudzwa kuti this company is no longer active haina license riri active which is not fair. Vanhu vari kutambura wakomana unenge waritenga mari vanhu dai vamboroyiwa vanhu ngavaroyiwe zvakoma. The problem atidi kutsvaga information yezvinhu zviri right tinoda kutsvaga information yezvinhu zvisina nebasa zvekuvatana izvi instead yekuti takutaurwe nezvenyaya ichi yezvinhu izvi zviri honest. Ini ndatikana kuti ma-CIS ari genuine guys I can deal with you andika totsvaga vanhu vanouya kubasa kuzoshanda handi muri kuona I can do that. Tiunzewo hama dziripo paFacebook apa ini akwana handina hangu hama yangu inoda kuuya asi kuti hama dzangu dzepaFacebook apa dzinoda kuuya kuzoshanda asi ngari neCIS ririchi rakamira zvakanaka andimaona ngari neCIS rakamira zvakanaka chete ndo pane nyaya yedu ipapo sanjewa tiri kudzoka nechitiko right ndokubata kuseri ndo pane ndichapane uzouya kuseri usakanga munotarega kuuya kuseri aiwa ndinouya kuseri munondiudza kana pane zvamuda kuunzirwa ndokuunzirai ndivazvida kuunzirwa ndosaka ndikuda kudaro izvozvo. Thanks very much for this topic.
Hello. Hello. Hello, Sis Melly mukundinzwa. Iri kuita chikata network yako. Ndakukunzwa ndaenda kukitchen. I think yange yatiza Wi-Fi yangu because ndiri kubedroom. Wati? Makundinzwa ere. Alright, ndandichiti zveni maita basa netopic iyi because matopics aya kaya anobetsera vanhu vakawanda. Hasina baba vasikana kundudzirwa madora alright ndikuya kuseri. Ine ndiri kuti zvenika because ngataura nechokwadi Sis Melly, vanhu vazhinji vane problem yekuti vanenge vasina information. They buy these things. Sis Melly muri kuziva kuti vanhu vari kudzorwa. I've got a friend akadzorwa nezuro kunzidzokera ako kuZimbabwe. This company akaita mistake yekuti akaenda kuholiday. So she went for a holiday, then she had to come back. But adzoka anga asingazvizivi kuti company yange yakavharwa, yakarevokerwa neGreekini. Yakarevokerwa siwe inonzi license. Akuzodzoka pauzonzi company yenyu yakaita sei yakavharwa. Saka zvinorwadza. Ngataura nechokwadi, zvinorwadza kuti people should be having this information. And information iwe ichabatsira vanhu vakawanda. And I think we need to be doing my awareness campaigns and whatever that is going through like right now. Kuitira kuti vanhu vazhinji vasatake into trap yembavha because tine mbavha maZimbabwe. Ndo zvinhu kuti tiri kubirana pachedu. Makambora here Sis Melly kuti kuma-Nigerians whatever that we are facing right now pane mitemo iri kuiswa because of us maZimbabweans. Iyo iyi yema-marriages vakuzviona because zvakataurwa pano pasocial media kuti vanhu vari kuroorana kuZimbabwe, kuroorana murume mukuru mukadzi mudiki handiti. Saka zvakuoma wakuti ukaroora mukadzi muhombe kwauri unobva wanzi uri kuzviitira pamapepa wakutanga kuitwa investigation because of us both hatigona kuvhara muromo. Mukuzvinzwisisa asi naini madhairis hamudzi kunyarawo. Bianca sure ndiye oga ari kuwana information pano. Bianca njone life yake ichori bho atokanda 1770 stars. Imimi kana mbokandawo zvima 50 zvavo ende madhairis hamuiti. Information yatiri kupa iyi motino kubatsira zvisingaiti. Kandai masters up. Thank you Bianca zvako iwe. Thank you Bianca. Kandai masters guys, mubatsiraiwo Bianca kanda masters aya masadza amboti kandai zvistars. Ndonyaya dzamunofanira kuita. Kandai handiti ndoira masters. Ndine mwana wangu akasvika kuZimbabwe kusara nezuro akaisa message yoti Sis Melly ndakakuonai masvika kuUK, ndakafamba zvakanaka ndasvika kuSouth Africa zvakanaka. Haiwa UK was not for me. Ndakadovhunduka. Activate star party. Paita star party apa guys. Isai masters. When we say masters, star party. 5 minutes. Kandai masters guys. Double. Kandai masters. Double. 5 minutes. Taura kojoy. Aireve akati hanzi kuUK was not for me. Sis Melly zviri kuitika kuUK. Akadzokera akatodzokera kuAfrica kutodzokera kuAfrica chake chakutodzokera kuAfrica. Akadzokera akatosvika kuAfrica kusara nezuro. Sis Melly musamublame. Inini I've seen a lot of people. Ndine imwe musikana wandiri kuziva akanditumira message kuinbox kwangu. She went to ndinoti muzoita live Sis Melly moti vanhu vauye vakudze ma-experiences avo. But muchanyaya dzandinoda kukudzai pano. Musikana uyu akatenga COS anga ari kuSouth Africa. Ndobva hanzi you know what? Guys, stop at 3 minutes guys. Kandai masters anyway. Hapana where angaisa 1000 kuti masters aya akurumidze kudhablika. Thank you Rufaro page. Thank you need 200 stars. Guys, chingochiwo kamukaisa 1000 anozombhadha ngwari 2000 ka. Guys, Sis Melly eda izuva. Handisi kumuona aripi? Uyarapa uyu zuva rapa. Guys and request handisi kuona indine phone ndinayo. Ngavapaisa masikimani ngava kandai guys. Stop atiri kutofamba chimbokandaiwo anyway. Mungoti ba 1000 ayenza kufamba zuva acho ari kupi? Where are you? Zuva isa request. Isa request. Thank you guys. Thank you guys. Parikuya ejo apa. All right. Zuva isa request. Kandai masters guys ozve stop at 1 minute. Handisi kuona macomments pafoni iyi. Foni iyi haisi kuona macomments. Ko ejo yakudecline wambotumira ndingikire. Pakazara. Uzare. Hanzi can come. Mira ndione nemwe phone. Onai mumuedi. Thank you masters apinda mu3 point. Magona. Thank you. Tapati asimaita mari. Magona anyway. Magona muoni.
star party yayo ichidichiwedzerawo zvimastars. Pina nditry kuedha zuva nditione nemefoni tione. Try to add here. Because I Kumuona. Angel Zuva wanze racho vari kutsvaka mapereti kuri ngikiri uku. Kucanada. but SIS MELLY ndikakuinbox ine link ndikakuinbox ine link randinaro kamuchandibereka ndikuziva muchandimirira paairport. Hanzi Nokumirira. munondimirira because SIS MELLY iroro idhiri chairo handikucheperei. Iroro idhiri. Aiuda kuzondinyemudza iwe Joy nditsvaka mari wondinyemudza ukabhuya nejira racho zvini papanapa hazvizoyeka kubuda. Aiwa SIS MELLY mazimbabwe kuenda but mazimbabwe kwanzi naAnnabel Basanda wakandibloka nemistake. Thank you Plucky. Joy zuva chita zita ndita editoni ndikuona nemwe phone. Chita editoni. Ndine link guys. Ndinaro link zveshwari vanhu vada kuenda but ndichaudza SIS MELLY toita tese because hazvisi zvemari saka ndopinda hangu marini ndopinda ndofira kutry. Ndopinda. Ndopinda ndakuzozebva kwaafrika tambozozebvawo. Uzuva hauna green button buda udzoke. Zuva hauna green button buda udzoke. How good ndikatoni ndana kusenda request here. Yeah, asenda request manje. Atumira request here. Yeah, aisa request. Thank you thank you Pam Dabambi. Thank you. Kaiti edis ba. Yeah, please. Anzina Catherine UK andivava 25 years ndauda kuenda kumba iwe. Askad. Deipi abentete. Zviri sei? Mushakuri sei? Ndakaneta ndikwanisi kubuda face. Asa una kuti abeka. Kana ndiri kupinda zvezvimba, ndiri kupinda musana uri kuti ka. Inonzi diaspora kuti vakunokwenda matoilet. Ndinere ebhentete, ndinere shuwa. Nzara ibhentete tionei maoko nzara dzekureba dzamunosidza maisadziya. Asi dzarijusika mazuva ano. Hadzisi dzokureba kudaiwo. Dzarijusika. Dzichiripo guys, dzichiripo. Handiti. Tell us, kuri sei kuCanada? Vedu weka chandikangokudza ndechekuti makore esaya taingoti tine hama dziri diaspora tisingazive. Aiwa diaspora kunoshanduka vedu wechi kunozachonzi kudya cheziya. Aibude zvekumhanya mari yacho. Every cent counts. Every second of your time counts. Every sleep hour. Kurara cheko ndemboziva kuti it's a God given gift. Kurara kudziwana hope dzacho. Jara kwaafira kuti tinongana 1 o'clock masikati memwe anotobvunza kuti inguvai kunzi 1. But guys, makaona here kuti izvoni taifunga kuti takapenga kuAfrica hakuna chinomboshamisa kuAfrica otherwise zvinhu zvine basa maakuzviziya. Ini kozvinoda kubuda ndichimirira my sisters angu ari kudiaspora nyaya dzeblack tax vanhu vari kuAfrica. Please don't ask us for money. Don't musakuitire pressure yemari please. Kunoshandwa. Ndichivamirira masisters angu nemabrothers ari kudiaspora because team Africa munoabuse team iri. Dai maiona team iri harina life very way. Harina life team iri nenyaya kuti mudle ini ndipo munokwapinda zimeseji yekuti kwai mbuya vamedza toilet kunoko. Hauna life kunoko akutorina chako kungomuka uchienda kubasa uchibva kubasa uchidzoka uchirara. Uchimuka uchienda kubasa uchidzoka uchirara. Ndinambozuma ndoshaa kuti fesi yangu iri kudhuze nekamera nemakei. Handana ndinambozuma ina munoti ifoni pamwe ndikushandisa kandoshandisa foni yemhando yepamusoro ka guys. Ina hachagari kuAfrica guys. Ndine foni yemhando yepamusoro. Ndoyandiri kushandisa ndofunga ndoyadhonza ikaunza munhu padhuze kudai. Foni yangu ndeyemhando yepamusoro yandiri kushandisa. Ini ndoda kungoti story. Unoziva ndaitomboita hold my feelings kune vanhu vari kudiaspora ndichiti ndikakumbira mari vondinyima ndotokuindemara. Ndoda kuti sorry kana ndakambokumbira mari ukandinyima ndakunzwisisa.
We really understand you. Kumadiaspora zuva madiaspora timu yangu tairisiwa indaitofunga kuti marika inongwangwa east paipa ndaitouya panchiti vedu veipaiva vanhu vari kuafrica muvatengere matiketsi kuhaiti ndaiti zviri nyore mutiregererewo chokwadi ko ndaiziva kuti ndo zvazviri taasikazive mutiregererewo mufunge timu diaspora ndaitazivaningi tiketi imi nerudo gwenyimi wonzinotengera ningi ndikutengera angu ningi maisataurawo kuti mari inogwadza kudai kokuzovafilisa guilty zuva zvinonzi mari yacho entitled ini ndoda kumbirosegererwa ndanga tisingazive kuti chando cheku-uk chinotange wakarumwa matama nemapegs timu africa so miredi kudzei zvenyu timu africa muchienda chine musatimboti ndotorevesa pamberi pamwari ne mukaona zviri kuno zvinoita vanhu vamunovahwira tsitsi mufunge nerudo gwavo vaingozotenga havo matiketsi iwe vachiistai kuti haiwa kwadza chikowo kunda kubasa kukwadzei kumwena tagoziva kuti kubasa kuti kunenge kune nyaya munoziva here kuti mirai ndinyatsokudza timu africa munyatsonzwisisa musati ndiri kutsvinya kana kuti kudini kuti ndave kuno chokwadi chakanaka munoziva here kuti vanhu ivo vatiri kuti vanochaenda kuma-mental health ava vazhinji vane mableka ekurokwa zvibhakera munozvisiva vanodhagurwa maziso aya nezvibhakera hatidi kuchienda kuma-mental health and haubvumidzi kurova haubvumidzi kupindura haubvumidzi kudi unotoawa kwatimigare kuita zvakanaro ndosungwa ndofa ndasungwa hayo takatenga nzungu notiziva mvunjerewe apa chibhakera chebenzi marwadzira chinoita guys kurohwa chibhakera unozati mutepo kutekotouzwa kunzi chero ukatirohwa unogona kutiza one haudzosei haubvumidzi kumutuka haubvumidzi achazandane wamwe unozati ziva vamwe vanosipirwa kumeso vamwe vanosipirwa kumeso kunzi vanofira kuti kumeso kwakoni kumisa kunyarira kudaro uri zime mwana haubvumidzwi ndomputitozeyadi kuti kwai vatengerewo matiketsi veduwe wakambona simba rine benzi aiwa kazuva usati seusingazivi ende uchitonaridza unenge uchisekerera inini joika ndokwandinoshanda kumental health iko ndokwandinoshanda saka ndiri kutaura guys nokuti pamakiriplan anongatonyogwa papagaizika history yemunhu inenge itoripo kunzi uyu unorova upside down imba yaanokuteaaaaponozvimamira zvotunganunganu zvakakutema hapanaunotemwa kukuti unoni indo yanotiatiketsaitigwaiti kunova kuti mwari vandiregerere zokwadi kusaziva but guys you know what ine zvandongofunga sisimeli zuva zvechokwadi to be very honest with you taiona kunge vanhu vari kudiaspora inini sei handikunyepere zuva ndaizviti haa inini ndinganyepe kuti ndingazowanikwanishanda kana send a request I'm going through depression nokuda kwaizvozvona angel send a request angel send a request ndakazozviona ndaenda kuti no guys handautombopenga and kunana united kingdom kunana canada kwauri zuva kunana germany and chichi ndokutori nelife yati aitonyeperana zuva taifunga kuti tine life kuzara zimbabwe africa yaka tainepa and nokuchinja brain makambona zvinokuchinja mafungiro you become sure because there are times when unofana kusiya zveupenyu hwawairarama kumba unofana kusiya chiginda goria because hachidiwe munyika dzatave idzi hakuna madhiri pane imwe depression yandoda kuudza iso ndoziva kuti handisi ndega right handi munoziva kuti samwe tiri marefugee munyika idzi haungosviki nekupiwa bepaka unombomira wozimirira hearing wonzwa hearing yako iri after 1 year chimbotsvaga evidence unogona kutsvaga evidence yacho ugodi zvonzi chimirira hearing kuti ichauya musi wakati mai mwana kubva musi waunonzimirira hearing kusvika musi wehearing it's almost like a year vedu
depression yaunenge unayo kuti bepa rinogona kubuda kana kuti bepa harisi kubuda, you don't know, unenge wakucalculate kuti zvichaita here hazviiti here. After 2 years ndinenge ndakaspenda ndakasiya ndatengesa stand ndonyimwa bepa ndodzokera kumba apo mari yacho hausati raunzwe apo mari yacho hausati wakuibata ka because hausati wakuita zvekudaro, saka uri kungoita zvimabasa zvepasi pemuti zviya. Saka apo hauna mari, apo bepa harisati rabuda, apo black taxi Africa iri kudaidzira kuti hoi hoi, apo uri lonely, apo uri pamadepression. Melly ende hainei vamwe vanhu nyaya iyi unenge uchinhai Mwari richabuda here bepa harichabuda here naivediwe, apo hauna mari yacho unobatika utinoti ukabata mai amedza firiji. Vana Melly mirai pane munhu ari kupressure apa mirai iwe chimbomirai ndimbopindura yanonzi Ella Magwegwe uyu ndiye mwana utori nedepression. Mbomira ndimbopindura yanonzi Ella Magwegwe uyu tinokubloka Ella, tina basa turi mudiaspora, we will block you zvokuti kuesa ichinjanisa motikari dzakanaka zvikazodini dzanga dziri dzako here nhai Ella? Handi dzanga dziri dzangu. Bedroom yaitopinza inofunga ti Maigironga wapo bado. Maigironga is watching this life. Iwewe ndioda kuchizoda dzeye muri kusakakona like that. What does the owner iwe chika tikublock uchanondoona ku next door unyatsokuona kuti iwewe majaya ula kutopenga ndinonditoblock ndinonditopenga isita tinotonga cheka ndikubatsire kupindura munhu uyu. Sisi Melly, kune vanhu vari kuita go through some stuff. Ukaona munhu anotira kuda kukudzikisa, kugara kudiaspora does not mean kuti izvoni une problem yakuita Rufaro mira ndikupindure. Rufaro you are authorized to work. Rufaro kupinda muCanada unotosvika uchitopiwa work permit musi iwoyo, haisi nhau iyoyo. But kana usati waprotectwa mabasa acho aunowana work permit inopiwa munhu wese paborder shamwari, uchipinda paborder unotopiwa work permit. Now iri pakuti usati waprotectwa manje, usati wanzi gedye wapinda ka mabasa aunowana nokuti hausati waprotectwa, hausati wapiwa nyembe dzekunzi wava muCanadian. Akasiyana nemunhu anonzi Canadian. Waiziva hanzi unobuda zuva was in asylum but hanzi was in asylum but nhasi my kids mabhinya Mwari havadhakwe. Life is what it is. Thank you so much. No, thank you so much, Canada is almost kuti ushande usina mapepa because unopuwa mapepa paborder chaipo unogona kupuwa work permit. Kana kuti ukapinda muCanada ka unogona 3 months work permit yotobuda. Work permit hakusi kupinda. Work permit amubloka munhu wese kanetswe nemunhu musisimela ari kuita go through zvinhu zveupenyu hwake nekubara hana kupiwa sex unondiwanira kumane zizoda kubloka hagono zvandakanakira ndikada stress kuda kuutsira chipindura newe ndobloka ungasoumana munhu ari pasi pemango unganetswe nemunhu akarira pasi pemango achitaipa ari pafoni akatsemuka reka ndikudze uyu ari kuti ziyo work permit. Kune nyaya yekuti ini ndine madegree ekuAfrica, ndine work experience ekuAfrica. Kune nyaya yekuconverta macertificates ako awakabva nawo kuAfrica kuzoona vomatita aCanadian what inguva yese iyoyo yaunenge wakamirira. Saka unongowana notone degree reengineering rakati but certificates ako kana asati aconvertwa wonzi pane iri rekuchera snow. Unotochera snow wakamirira madegree yako. Chandoziva ndechekuti haungosviki wotanga kubhururuka munyika yevanhu, kungosvika nongolenda muofisi, kungosvika nongotanga kuona ofisi zero ronomuka ndinoda kuti tipinde muno mutisvike chidhiraivha mazimota naidhiraivha kuAfrica. Tiri kuAfrica here kuno kana tiri kuEurope? Vanhu vanogara kuno kwakambona chidhiraivha mazimota anotisaiwo kana kudhiraivha tumabota tudiki twakadai. Unotomirira kuti zuva Sisi Melly izwai. Ndotanga ndataura Sisi Melly nobva ndakwauri zuva pane vanhu vekuti mira Rufaro page pane kwaarida kuenda. Mira Rufaro page uyu pane kwaarida kuenda. Bvunza nyaya yako kuti ngoiwe. Bvunza nyaya yako idepends kuti uri kuapply kuti chii. Kana ukaiwa kana uri type yekuti unosvika kokoko uchichera masuweji kana kuti uchiuya uchiruka vanhu musoro zvasiyana. Urida kundudza kuti nyika ipi unopinda uchiti kwanzi ndoda kunoshanda kuno kujeti kana kuaeroplane engineering uko wobva wanzi pinda usina certificate. Mabasa api watiri kutaura first. Handiti
usati watanga basa ripi nyika ipi inopinza usina kutaridza certificate ukati ndiri doctor how do you prove kuti you're a doctor andinoburitsa macertificates mika imi ane pari kuda kuenda rufare page uyu no problem Rufaro is in America but ndikumuona kwakuda kuenda Rufaro is in America ikari zvakanaka muri kuteerera vanhu vasazva vanoziva no problem musapindire vanhu vasazva vari kuziva pana America ari kundibvunza nyaya ndo ini kana ndakaendesa macertificates ndakaendesa certificate rangu regrade 7 nai zvakufa ichiksiwe kuda kuti dzirigwe neinsurance dzirigwe neinsurance chida kupadza vanhu kuti ndikudriva zimotodriva ndichidhirigwa neinsurance nditoda ndechibhadhira mari choba kuinsurance indiri kuconverterwa certificate rangu regrade 7 siyana ini kuziva zvauri kutaura sha unongochitisana naro nemunhu asina zvaanoziva mai mwana anofunga kuti nesinge kuziva ungangosvika ubva kuti ndiri doctor zvonzi toziva sei kuti uri doctor handiri doctor kana ndaibvunzwa operation yaoperate munhu ziso ndinogona injiniya wendege wanzi uri injiniya wendege tione certificate hanzi isati wakafita kuita injiniya wakafita kuita injiniya pi azvonzi tora chigero yaucheke indiri bhenga ndaibhenga kuzimbabwe unaizuva kuti waibhenga naizuva mirari kokubvunza yavaskeremi naizuva zvinokanadza chikoko kwauri kuchandoko kuvarunguku shavira vajitoyi rikabata uri kuita sei veduwe masango matema shavira chihura mukakatoita sei konaizuva uri pakanada ndatambura veduwe vanhu ava vane vanhu vavo ukaita zvokutamba unoraundiwa veduwe ndiri pamahwani aiwa ndasipona sisimelika pane varikona kupa plani hapana here zvokupinza vanhu vari kubva kuzimbabwe kuti vauye uku timboita madhiri because amana tidunyepa zvakadhakwa zvachokwadi vanhu vane vanhu ese vanhu vesava vari occupied guys ngatanga necho unokuvara nezemo so uchifamba mustreet uchitarisa vanhu wototi baba vashuwa uchisaiza kuti but apa ndopindera ndosakaitikere ugone kuti vanhu vane vanhu vavo kokutarisa murungu akazvigarira ake mutreni kuti patiwi kuti angaite here kuchiva vanhu vasina basa shamwari uchiti but ndikanomugezesa uyu anogona kuita uyu saka makatorwa nezemo kai kokuzowanza nezuro ndakapedzera shungu dzangu pana madhumbe nehasha dzezemo bianga thank you saka mune zemo kai guys sorry madhumbe raizemo isina kana nebasa rese ndakati zuva zveshwa ari lonely anoarareza nyaisombori neiname kushaya zvekuita kuhakira pana madhumbe maimwana nezemo ari madhumbe sisimeri ndakati manzinzwa mba ndamutarisa uneso ndakamumezha ndikati tsoka mba ndatarisa tsoka yake mba ndaona aiwa tsoka bosaizi mba ndatarisa wachi Joy ukazongobvuma uye anogara achikunetsa muzimbabweni ka unongozongoendako but uchiziva kuti pabva vanhu 11 pano uchangochatonhuhwiza dzimwe hadzi woti nhaiwe haugezi ndivane kutanga unosvika uchitigeza but guys munoona chandakatoona kudiaspora chika imi menyu mune zemo rebwa pahwawa mukaona kune vanhu vekutoti ukapinda mutauni maunogara ukafamba mutauni kudai so mune varungu vari homeless vanenge vane mablankets avakatochena akanaka vanenge vakagara pamasuo emashopu akanaka vava ukamutarisa munhu yaikata murungu wewhite akanaka umwe anozongoita mandebvu kuti ukatomutora unogona kutongomukata ndebvu dzedzera kubhabha wogadzira musoro katika
ukanomugezesa zuva, I'm telling you, wadiwana murume. Wadofana murume. Pane mumwe munhu wekuti nekutenga pakati pebonde unodzipwa ukarohwa havana kuti kwesereka vanhu vai kodzikati achaka ari iwe zuva anenge asingapengi. Remember vanotokugara vai vanotogara musiti vaya kuda kungo ndingati kudiko havatorwari vanhu vanogara musiti vaya havatorwari vanhu vekuti vamwe vacho vanongoshuta pane mumwe wandakaona vandakasona maziso egirini ndikati naye mwana ndotore mwana wangu ari maziso ake egirini wakatozunga But mainly, when drugs, there's a reason why they are homeless. There's a reason why they are homeless because when the drug, my mwana nomka TV musina washi gochi big ba my mwana. Unoenda naye kuhospital uko uno wake plan yake kuti yakamira sei wopuwa treatment uchimupa treatment kumba uko hata mudai muri wana mabeba bati mira mabeba asuka chakatira kutoka mutora adizi ukaita naye mwana nasobuda nevhudzi rake rechikaladi hazvina basa zvozvo anotobuda akachena mwana kuti ambucha kwakazoza kuti munhu anga riri benzi revasikana manje benzi rinoitira kuti izvonika pamwe mapakati pekuita madhiri anogona kuti anga kupengera ipapo sisimeli ari pamusoro then wodzipa vedu otokudzipa Who are you? What type of scream? Who are you? What's my name? What's my name? Who are you? Where do you come from? Are you? All of us are a refugee or on COS? You are a refugee. Guarding Alex. No. But ndisisimera ndikunyepere pandakatanga kupinda muuk ndati ndikangona murungu ndaiona British passport pane munhu wese ari kufamba murungu wese ndati ndikapinda kana mutreni ndikagara kudai soka ndaita noona British passport. But guys, kutorevesa kunogwa ma1 shamwara varume hakuna handibodi kunyebera vavariko jokes edu but varume hakuna varume kunyaya hakuna kune vanhu vanotopenga munoita zveinternet vasikana munoita zveinternet munoita zveinternet mufunge meli zveinternet meli pane tumadhara twakuda kunodzirwa nendove meli painternet aiwa kana chakapoteka izveyo matoya madhiritu asi mukatenga henyu manhikikira aya mavhibhreta yako hazvimbovi zvakafanana nemunhu asikana ngataurei chokwadi hasha dzinoita shoma melika dzimwe hasha dzatiri kuita kutaura chokwadi dzihasha dzingezekuti sedzandakaitira madhumbe nezuro haiwa dzaiva hasha dzezemo dziya mimba yake inonisvota stere kuti ndotozati akaiswa ipo paya ini ndiri handina akandiisa saka tenga chako chirabha kumatoi chokuku kungotarisa chirabha izvozvo kumatoi aiwa but zvichanaka chete tiri kuseka unoza kuseka namose rugari idzozvi zvakatoda matotaura kuti mune zemo rehwapapa rembwa pahwawa kudai muchibva pana pamainbox anenge achipfuta nhasi ende futi shamwari ndochimwe futi handina shamwari ndozvimwe zvinhu zviri dangerous izvozvo handina shamwari better zuva for now better my guy I'm telling you zuva notiona shamwari loneliness yacho maziro ndikuudze enda kumacoffee shops shamwari unonosangana nevanhu vausingazive zveshamwari dzekuzimbabwe imbomira uri kuziva zvandiri kutaura uri pamisheni iwewe zuva vanhu vekuzimbabwe unovaziva you've been through a lot already we know hatingazvii pano kana aiwa nambotitenzara tina ndambodaro here ndikurevera girls dzangu tuidzira apa idzi vapana vangu apa ndiwadukura ita kamazvumira kumuchapa zvemanje apa zuva ndikuze one thing
sisimeli vanochengeta masikiresi. Uyu mukadzi wamunoona, uyu mukadzi uyu akana melakafandomhanya unobata mafoni. Aiwa, Meli ndamurespekteni pane nyaya yakandiudza yangu yandakarohwa nehana, ndikati Meli waizviziva. Torai mafoni muse mukofini. Mena anovigwa nemafoni ake. Mela anozvishwa kuziya. I will make sure. Mafoni kune nyaya dzevanhuziva kune mapasword amumbosvikipo. Munotopera pamusati masikafu. Aiwa, ndosati kandai mafoni mukofini. Mafoni anoenda kusecrets dzavo. Pakaipa guys, diaspora iyi. I just pray hangu kuti vanoda kuuya vabudirirewo vauye vashandire vasikana. Nokuti diaspora is for everyone. Haisi yomunhu. Ende ma-experience anosiyana. Munhu anosvika achitongopinda pamachena. Number one. And don't let us discourage you kuti hakuike. Kunouyika but dzimwe nyaya unofanira kuzvionera wega kuti unzwisise kuti tiri kuti. Oh yes. That's very true. Tazotaura yahistory after some years kuti muchaziya here guys tichibvunzana chipita. Zuva ini ndakapapa ndakabva kubvunza kuti zuva do you think I'm doing the right thing? Ukati indai munozvionera ndikafonera Joy. Ndikandai Joy. Mundiudzawo experience yako. Do you think I'm doing the right thing giving up my life? It's working to do it. Kana ndiwe Zuva, it was around 4 o'clock a.m. in the morning. Ndikona sisimeli vakati Joy ndakutaura ndiwe ndikati mai vakarara era. Ndikati sisimeli, what's going on? Sikanzi nai Joy ndoenda ku-UK. Ndikati sisimeli, I don't want you to ask me such a question. You need to go. Ndikabva ndavaudza ndikati I know what you are thinking. Muri kumuka motarisa mukapaki meni moona muine mota. Moenda mupantry moona vakazara chikafu. Moenda kwese. Ndikati sisimeli, you need to come. This is really worth it. I told you, I'm telling you, sisimeli vaitarisa zvinhu zvavainazvo. Vakati handingamboi. It's very common. You know, it's very common for akadaro kamunzwa kutaura achitya kudaroka. Zvinotyisa kubva mucomfort box mako uchijump. It's true. Fear yavo yanga iri common. But now that sisimeli, how far? Icho. Zvino handichina choice saka ndakutongotamba iri kurira. Yeah. Zura, you need to step out of your comfort zone for you to experience greater things are out there. We did not just know. Sisimeli, ndaizviti Joy ane mabusiness. Ndinowana mari yandotambira ku-UK dzimwe sisimeli ndinoiwana kuno kune 1 week, but ndakagara pasi ndikaweya ma-options ekuti okay, chii chiri nani for future yevana. Vana vangu havasi mahustlers sisimeli, havagone kurana mashoti. I did this for the kids. I did this for the kids, my sister, not me. Vane mapepa ekudzidza kuzvikoro zviri kuna United Kingdom, which is okay. But dai sisimeli makateerera zvamaita motikari yenyu iya moti zvone I'm not stepping out of my comfort zone because you wanted just to drive that car around vanhu vachiti wow, then what? UK has got long term benefits. Sisimeli indaigara 500 meters away from Santon City. Asha chaipo. You can imagine kuti kusumuka uti ndakuenda handizvi ndiri kuendepi. Oh my God. Ibonile guys, ndinoona kungonyora mu-comment section mukwaiti unblock iwo. Pana Tina Joy kwa wakati unblocker. Please ndinokumbira uregerero. Pana Anabel Masibanda. Kai ndiregerero. Pana Tanaka Popo anzizuva wakandi blocker. The mistake. Please forgive us. Muti vhurire. Alright. So, the guy chibodza Angel tipe experience yako uri sei? Hai, inini sisimeli ninka. Icho. Kutoboyeka nini kunoka hakusimbondinakidzeni. Mai wezvangu. Really? Ndinoshanda zvemental health. Kurohwa kwamamuchataura kusanike nezuro ndoshanda night shift. Nezuro ndakarohwa ndikapfidza ndikati baba. Ndakutaura ino ndinonzwa nhema. Haufumi kudzosera ka. Unofanira kunge une patience. Patience ndinadzo but at times dzinosvika pakustrecheka kuti naimi. Mbuye inorova sisimeli. Mambama nezuro ndakaposa ndarohwa vanodzura chero
chero magates aya otanga kukubhonya negedhi iroro musoro wangu ukaitanga watsimuka. Okay, Mirai, what? Angel, I hope I should Angel, this is not your name. Ndinonzi Bianca. Angel is the mwana wangu. Because you know GDPR and it's just say whatever. Okay, if you're not using your name, that's okay. If you're that's how bad it is. Avarari vanhu vacho ezvinezvi ndiri kubasa pandatoona live yaSismeli I know kuti manga muchiti hey kubasa kwendiko palive inini kutoti nditova sane ndinomatedza malive eSismeli because mari unongonayo muaccount kuti ndibude kwacho kuenda kunotenga ndindosvika kumba kuma8 ndinonotenga chicha ndinotenga miri wangu unenge wakatoneta kungosvika kumba heve shawa nokutorara ndomuka kuma3 ndakunotora mwana kuchikoro life yacho haisi kumbondinakidza hakuna kana life kuno SISmeli. I'm sorry, love. Very sorry. Mari ndinenge nditori nayo then kuzoitawo mafamily members yokuti ukamudza kuti handina mari yangu ini ndendinayo asi yekupa handina vanhu vambofa vakazvinzwisisa. wauya muno Angel shamwari warohwa ndakutokwanisa 2 years ndakutokwanisa 2 years SISmeli hai inini kalife kacho handisi kukafila zvangu kutaura chokwadi zvamwari chaizvo naibhianga paunorohwa paya wandi unofanira kutiza here iwe unomira uchirohwa aiwa ndinotiza ka but chinoitika manje anopinda mumarooms evamwe akurova vamwe vanenge vakarara hapasiperi papauti kana ita violence kudaro paudedza polisi aiwa kushedza polisi tinongonzinyora ripoti yekuti ndozvaita hamuna kudzidziswa here exit marestraint zvese ndinotozviziva but vamwe vachona vari too much vakada kuzora madhodha yaSismeli ndinonzwa nekuzorwa kumadhodhi soamuzorwa ino naibhianga wakakuzorwa kutozorwa SISmeli zvokuti ndinozongotora maningirikini madisinfectant wipes ayai I just wipe myself kuti ndimirire mangwana makuseni because handii ndisina option ndogodi but chipo chapogayana kuti bhanaro kutokurova ndikakurakidzai maoko angu SISmeli ndikakurakidzai maoko angu akazara mavanga ekurumwa ekumara. Can I say something? Yes. You need to understand, okay, you need to understand kuti guys mabasa uku you don't have to take anything personal, you understand, because munhu wauri kudhila naye kuva anenge aine ma-mental health yes ekurwara ndokurwara kwacho usatomborwadziwe nyange akakutema nedhodhi iroro ingozi yakuti asagwadziwe kunyepa chako gwadziwa hako joina anogwadziwa asiti hazo zvokuita hako handina zvokuita SISmeli murungu wacho wepanapa akandibvisa kutema nedhodhi akufana kutema kana kamudhori asi kutomboziva kuti ndiwe she does not know kuti SISmeliangasina zvoti ndiwe anenge achiti pamwe arikugwana mwari pati arikugwana satani hatombozii ndokurwara kwacho ikoko murungu wacho wepanapa SISmeli anobhadhara unotemwa hako nedhodha acho uchiziva kuti kupera kwemwedzi ndiri kupiwa mari yangu yakanaka raisina wari kuvhura imwe home yake muno muLondon muno ari kutsvaga makeras ndichauya kuwhatsapp kwenyu SISmeli uyatiseva murohwe makawanda point yangu here guys yekuti zveni vanhu ava handiti ndoda kuti munzwise SISmeli chirwani kuti haaziye kuti SISmeli ndimi mune mabhizinesi kuSouth Africa munofamba nemota iyai haaziye kuti zuva unopisa pasocial media haazviziye kuti Joy ndiye ane mabhizinesi kuZimbabwe haazviziye kuti Angel uyo ari kufunga kuti ari kutotema mudhuri they don't know, you understand, saka usazvitore personal. Sometimes they are mood, they wake up on the other side of the bed, but because you are at work handiti mukunzwa SISmeli unoita zvinhu Angel don't take this personal ndiri kuziva kuti uri kurwadzwa zvinotomborwadza tinombochema handiti but unoziva kuti okay I'm here for this money inini SISmeli ndikazvidyora dhodhi step yandinorova nedhodhi hamuinzwisisi because it's my money. I respect that mhosva yedu ndeyekuti tiri maZimbabwe ndochaunofira chekuti wakagara muZimbabwe gaya saka munanga
inini zvangu sisizuva nasis Joy, I'm very very patient, but hey, pane pamwe pori unyazoona takomanaka kubva hangu kuZimbabwe nekuda mari, but apa ndakurirwa. Sis Joy haisi nyore kuti unosvika murume munhu kana makazara madhodhi okuti unofanira kumubvisa. Guys, besides kuti mari, that thing eats your spirit. It eats your spirit. It does. Zvinodya spirit yako. Kunenge une mari ndosaka kuzokonzerwa madepression. Kuti mari inenge irimo muhomweka, but it does something to your spirit kuti nhai vedu nhamo yangu ndeyekuti ndiri muZimbabwe. Yes. Ndatoruza weight. Yes. It's not the money. It eats your spirit. It eats your spirit. I remember ona Angel anditika paya paunenge paanotanga papa anditika just remember kuti you are looking for people who are not 100% well, right? So pavanenge vatanga kutangwa naJoy papa kuti watanga kuona ndosaka vachisa care plan yavo kuza kuti uyu munhu akadai uyu akadai kuti uzive andika uverenge history yavo uzive kuti vakamira sei andiona. So iwewe kana zvatotanga papa just know kuti ndo kutriga kwacho ndo urwere hwachona akusuzvikisa ende kana uchida kunyatsokuona mangwana paanomuka munhu yeye anotomuka chikuhaga atozivi kuti nezuro rakaita sei anotokuhaga, it's not personal, otokuhaga ototi hello I love you otodini zvake nezvo zvakatika tokangana zviri kufamba sei. Kwavo pane vari kuti hanzi patient confidentiality handina zita vanoti ndikuda kuda zvakusingazivi vose ngavatibhirei patient confidentiality vatibhirei pano mambo wasita repatience ramambo vachitaugwa mambo wakadasita reagents ramambo vachitaugwa pano munhu akunyanya kuziva kuda kutipa zvimutemo sekuti seki wenyu chiregei titaura mambo wasita renhingikiro rataura pana parekera kana remunhu repatient kana rechii. Pressure tobatsirana sei, we are educating each other panapa. Tobatsirana sei, tine depression panapa, tiri tobatsirana sei. Mapurisa hamutani, sit down. Vanachirangazanu maPF kwainakaringe vanhu saka kwamai yako here ndekwamai yako here kuti kubvunza kuti vakaringe kunoko hauna zita repatient raudzo rataurwa hauna zita reagent tikutaura nyaya in general zvinhu zviri general zvinoitika mumacare home whether we talked about ono zvinongotaurwa mumacare homes chete. And then you can't tell people kuti if you don't know how to do care don't do it because kana mukana wauya people will do it mukana wauya ipapa people will do it people will learn ukazouya repassion imini muda here passion yachona tikwandirei zvedapa tisiyei pana tiri kutotaura pano ende hatiregi tiri kutaura kumbirawo kuti timboonana timbotaura kungova nesomeone wekutaura naye. Patience ndinadzo ine ndinovada vese but there is somewhere pekuti unosvika pabreaking point. Skurani inenge yakakumirirawo kumba kubika kutsvaira wodzoka futi kubasa kwacho vamwe vanotokutuka kuti dzokera kunyika kwenyu apa hagoni kana kuzviitira kana anything. Ndokurwara kwacho kasha ndokurwara kwachikutaura kuti ndokurwara kwacho zvinoda nepasho ungaita pasho needhoti iwe kuri wakajeupa nechine pasho needu zviri kutaridze wani vanori kutoita kunoningirira kwanzi report only one chiranga mapenzi report kwachiranga zanu toda kuti uripoti and want to see kuti unosvikepi report everything utaura kuti unotsvake home yakati akataura sara ningi unotovafunira jobrand isusu unotivhundusira muuk who are you kubloka unoripota uye neakaunti yako iri ghost kai chibva unoya neakaunti yako iri view ngati block akaunti yako chaiyo takubloka neghost uye utirekodhe neoriginal akaunti yako yoyo uone kuti tokwata here. Inini sisimeli kudhodhi zvangu ndaane experience mafirst days ezvinezvi chero rikadonha mupedhi rikadonhera pasi ndinonhonga nemaoko ndichitokanda mubhini zvichitopfuurira mberi handiti ndikutowana mari ino here yakanyorwa kuti paundi rine Angel andokwasangokuudza ndechekuti whatever zvatiri kutaura panapa handiti because kune vamwe vanoda kupindawo muk we are actually educating one another kuti guys when we get into these things we don't have moyo be ready for anything that is gonna come your way
zvitari kuti ndiri boss kubasa kwangu. You have to know kuti pasizini handiri right now ndiri kushandira munhu. Pasizini handiri right now handise zvinhu mumwoyo. Iwe pane zvinhu zvokuti unogona kuda kuchema so. But not, oh my God, but they Chema upside. WhatsApp. You choose a few people very right. Most of what We are there. We are thinking. Guys, coming here. You guys, not for everyone coming here. Let's do it together. Meli, we're gonna share with Rombe. Vamwe vari kuwana mabasa panapa kwa ine record for a living. Vamwe vari kuwana mabasa ori busy kurecorda chawana hapana. Aye vantu ndoubenzi. But you can jamanga vekutori vachiita zvavanoda vachingoti bvundutsira nema. This lady aware pano hana kutaura zita remunhu. Guys, I'm going through so much. Gataura nechokwadi sisweli. Panoshanda tikuzivisu. Hatisi tombozivi kwanoshanda. Haana kutombotaura zita remunhu. Angoti tisangane zvakadai uswa record ndamubvunza ndikati, is this your account? Akati aiwa ndine rimwe zita ramu. Ndikati it's okay, you can say whatever that you want to say, because ari kutaura whatever that she's going through. Maybe haana kana munhu utombotaura naye. And these lives are so educated. Why? Because we are actually educating each other. Kuti guys, kana wapinda muke usatarise zvinhu zvisina basa, enda unoshanda zvekuti uchasangana nei hazvina basa. Personal vanhu vaivedzi vanenge vachida zvinhu zvakasiyana siyana, which is okay. But zvekuti muda kutaura kana kuti zvonzi kuUK unotorambidzwa kufema kana vakatanga kupinda muUK ndo zvatopano ubvumidzwi. Unonzi usaende kutoileti munabwedwe kutoileti aumame muno. Hamusi kuvaziva. Timu rangu mene hangu joya ndiri kunyemera timu rangu remadiaries riri panapa ndakapinda muUK mujaraka. They are actually encouraging. They are actually encouraging. Madiaries actually encouraging. Vanotondiencourage zvekutodaro zvinotoona kuti zvirikutofana. Havasi timu riya rekuti what muno maubvumidza murume kungoti pamuri muteni samwe tinoda zvinhu nengo chicheuka ita saka haiti isusu takareba ka wotowaona murungu wako tapasa aubvumidza kuti asa murungu. Kungomutarisa zvonzi yawo harassing me ndokungotarisa aiwa zviri kwese kunoku vakati vanobayirira zvima earphone zvavo munzeve hauna kana munhu wani waunotaura naye because munhu sanenge achiteerera music. Hello. Yes, how are you? Yes, Muruse. Aiwa, ndaida kuti ndibatsirewo kola uyu atane stress. Zvaunoita kana wajairira handiti iwewe even uri pabasa, you are allowed to protect yourself as well. Wow. Kana usiri comfortable kupinda mbame client uri wega, ita ndoda somebody to wokupinda naye. Nekuti even kana uko handisi kuzoti kola ari kushanda kucare home here kana kuti kumental health sector chaiyo yemental health. Nekuti kumental health kune vamwe vakadzi futi vasingade kushanda nevarume. But kana muri pashift unogona kutoti murume anogona kutoti uyu patient ari kuda zvakati, ndodawo somebody mukadzi ndipinde naye. Murume anenge achitozviprotecta. Then kwetowo mapatients vakadzi futi vekuti anenge achingoaccusa masupport workers, manesi, but anoiswa kana pa 2 to 1 to protect themselves kuti vasanyeperwe. Saka kurohwa nemago kana muri kucare home, tanga wareader care plan yake umuziva kuti akaita sei. If you are not comfortable, you are allowed nemutemo chaiwo kana makaita ngirikini hakuna manager anokurambidza kuti I'm not comfortable to do this. Ndopachinzi let's say kana kuti manager pama core skills aya anoita kuti kana wakanzi ita izvi unogona kuzviita here kana usiri comfortable to do it. Anditi
Saka iwo you are allowed to say I'm not comfortable. Even kana pane mapepe, even kana kuri kuma mental health. Kwatinonyanyoshandiroko. Pane mapatients anogona kusarudza kuti uyu ndinowirira naye, uyu ndowirira naye, uyu ndowirira naye. Saka kana usiri comfortable chete usete zvinhu zvausiri comfortable nazvo just because of mari. Ende hakuna mutemo wemuUK unokuti iwewe unoburiswa basa nekuti unless kana wangoti uyu patient handiwirira naye, uyu patient handiwirira naye, uyu patient handiwirira naye, then it becomes a problem. But if you learn kuti unodzidza mapatients ako, usafarisistiriki nawo, vamwe havadi. Unoona mumwe patient asingade kudya, iwe kunomuti wade kudya, idya. Todya chete. Apa ine manje patient uyo antone problem yekudya. Hatomboda kunzwa zvokuti munhu anotaura naye. Kana wanzenda unoita 1-to-1 naye, chienda kuti unongonomutaudza nyaya dzaanoda. Kana achida dzembwa, kana achida dzechi, uchilimita. Uchilimita even personal space yake. Wobva ndaona munhu mutema munomu. Ndokuzimbabwe, ndokunigeria, ndokupi. Inini ndiri munhu mutema. Wakuda kubva waenda padhuze naye, wakuda kubva wataura nyaya dzimwe dzisingaiti. Munopedzisira atokutaurira manharira kuti uyo akandiinvhedha space yangu. Then kana mamunursing home, ini ndakambomushanda stereki. Exactly. Mirai, pane point chatagwana VV. Very important. It is staff and needs to learn and what triggers their patients could be upset. Very correct. Guys, yes. But very correct. Very correct. Because you avoid those questions. So you avoid that. Yeah. And then stepmother when you say handimeli vana vako vanotaurisa ava plus dzimwe nguva kana ndikatukwa vanolaika pandatukwa mumwe munhu anogona kublokiwawo zuva on behalf of madiaries katikukumbira riregerero. Imimiwo madiaries mukaona zuva achitukwa zvekuzoisa like pari kutukwa munhu wovedu wemadiaries inangu kwete kumastreets kapapawo pamwe munhu osvika otaura nyoko munhu osvika olaika papanonzi anikokola wenyu ndada kungokomenda something asati aenda. Inini netai. Alright. Caller one, Sis Melly, thank you so much. You know what? I actually think like my lives are quite good and also are so informative and iwe wacho zvawapinda uchitaura nezvazvo it's so informative kuti vanhu vazhinji vane macare plans, they've got a lot. What you just need to do is you need to study patient hold on Teresa, and tell them about religion too. Need to respect the client's users beliefs. Religion, you can't talk about it. Even let them talk because religion, like I said. So if you talk about Christianity, you cannot remove Muslim. Can I mean to? Even politics. Like UK, I don't believe in Christianity. Never go to religion. And I don't even think like it's even necessary. Guide a moon. Can I support worker or care? Konya the mad religion, Unengwa when you have to have boundaries between you and the client and the patient, because even if I never so manipulative, you can actually say something
now, Smelly, they can use that against you in court some other day. Saka, you have to be very, very careful. Kuirana nevana zvinofurikidza, kuirana even nemapesenti zvinofurikidza. It's not allowed. You need to understand paumire kuti ndinotanga up ndichigumira pano kuitira mangwana, because everything you do muUnited Kingdom zvinhu izvozvo zvinogona kuzoshandiswa rimwe zuva wakavarayirwa kunzi Melly akati zvakati musi uya. Exactly. Yeah. Before ndaenda SIS MELLY ndataura nakola uyu anga achiti ane stress nevana nechichi. If she's working zvakanaka anogona kuendesa mwana kunesari. Oshanda unofanira kutocreatewo sometimes time yako kusvikira wajairana nevanhu kuti unomboona time yekuenda kushopping usina kamwana kanenge achiti kakaita matantrums kakahumburuka mushopu kakaita sei iwe wabva futi mune stress uku ngaambocreata time yake kana achishanda zvakanaka ngaaendese vana kunesari. Alright, bye bye. Manje chirega ndikuudze manje zvakaitika pandiri baba vasikana inini. Kwanzi pane munhu akadzingwa ana matura manikiri. Inini manje kangu akadaida kuzokaudza kari kakaka episode but ndikukataura kapatika kajoyi zvandakaita. Ndasvika paya nditi ndaona masafe users ka. Handiti unoverenga care plan. Ndaverenga care plan yeumwe. Ndabatwa mwoyo wangu wagwadza pake plan yandaverenga iya. Ndawatsitsi. Ndazoita nguva yekuita wanonwa munombofamba navo uchienda kwamunenge muchienda. Ndabuda naye wetikufamba hamunhu ari boo zvekuti ari very smart, anogeza everything, hembe dzake anowacha smart munhu zvokuti akatokunyenga muroti munodowira uchindawana gentleman andikuona. Asi zvakanaka zvinengei taenda hedu kunze tadini tikufamba iwe munhu ari boo tikutaura nyaya atanga ndudzake nyaya yake andiona inde ndakateerera ka unoziva kuti ndakacreata kabhondi so nemunhu iyeka ndobva ndacreata kabhondi ndobva achindudza isita yake ndobva ndagwadziwa ndakarwadziwa ndobva musodzi yangu atanga kubuda asi ndakahotesa kusaidhi ndobva ndachema ndosera kusaidhi because nyaya yake yairwadza yaindisanangura but yaitondudza mbobuda chifara but ndakarwadziwa kusvika pakupedzisira ndikati but Mwari wai zvinhu ndakatotaura ndega ngati but Mwari wai zvinhu zvakadai zvichiitika kuvanhu munhu uyu munhu angori bhoo so munhu ari hananisani nevanhu hana kana violence history kana chii wai zvinhu zvakadai so zvichiitika kumunhu zvakaitika kumunhu akadai. Ndakarwadziwa singaiti ndikatodonza musodzi but ndakatadza kusaidhi ndakazodzoka ndakuudza umwe ndikati zvikanzi hazvitendegwiwa kuti matogona kutoza hazvibvumirwi you don't have to kana but ndakarwadziwa nanhasi ndakuita inonzi transference. Havatombodi kuti uiite because munhu iye anogona kutofaka iwe unotodisturbeka. Transference is transfer of energy. Paunotanga kufilira patient ukatodaroka unotozogumisira watoluza umeli hwako iwewe unenge wazara nemaenergy yevanhu to the point of ukasvika kumba unogona kutobhutsura vanhu vasina mhosva nokuti patient yako iri kurwara. Saka vanotoavoida transference iwe vanoti wanzi utsinye but hausi. Ndosaka manesi muchipatara chiro ukarwara cheko Melly havatombokusekereri vanongofara newe but unoona kuti kufara kune muganu because vanenge vachitira kuavoida iwe inonzi transference iwe. You need to be transferring of energy. Funga kuti ukanzwira every patient tsitsi every patient iwewe wacho unotozogumisira depressed. Ndakarwadziwa nyaya yake ndakarwadziwa ndikadonza musodzi kudai izvozvo kuti ndinge kutanga kufunga kuti but why ndakanyatsokudzokera ndakadzokera futi pacare plan paya ndikanotanga futi kuiverenga kuti one ndakudhiskasa nevamwe ndikati guys vanhu vakutaura kuti zvakaoma ndozvitoripo ndakuvaudza ndakati gandibude pachena ndikati guys zvaitika mutauni umu toshanda nemapoiska poisi ndobva rangoti musazviita hazvitombodiwi tinotosangana nezvimoko tasangana zvimwe zvakatodarika ipapapa just take it lightly and as if zvinorwadza don't even kutarisa kana kumbodaro. Look at your doctor Melly. Doctor wanomboendawo kungonobvunza kuti nai doctor musoro wangu uri kurwadza. Havakutarisa kana madziso chemo vanotoudzwa kunzi don't bond nemunhu ivava especially my patients. It affects but zvinonetsa somehow zvotonetsa unozotrako kuti usanyere but zvinototinetsei because
hamene ndopane zvinongoita so You'll be zvinongoita okay. so You'll be okay. You'll be okay. Inini ndine patient yangu yakafa after 3 weeks tichizivana. Ndakarwadziwa stereki zvimwe ndichiziva zvangu ndakanditransference but yakatondirwadza ndechange ichakumbira kuenda kurufu. chakuenda kurufu imi ndakapuka ndikati ndomuita seiko zvaanogodza kuti ndomudini nhai Mwari ndomudiko ndomubereka ndoita seiko kuti ndimutaridze kuti ndarwadziwa peni yapanongoti hazvidiwi mwoyo wako ngaugare kumadhayaris uko nekunana Shakira keplan nemunhu hazvi aiwa keplan nya handi tinenge tiri mugrupu tichiiverenga tese we can discuss, we are allowed to discuss, we are allowed because inenge itori mugrupu redu tese saka we've got access to it tese tinenge tichitoona tinotobvumidzwa kutotaura ipapo nekutoudzana ipapo kutoti mukuona here uyu yaiswa maverenga here yemunhu auya naskeplan mugare muri alert tinotobvumidzwa izvozvo, it's allowed. hanzi true zuva I'm a teacher but with kids it's very hard to avoid that. Hazvidiwi. And it's not also good. For something about these jobs. Yes, it's ne mari muhomwe. No takakura tisina mari. Saka mari yatina tiri kunonge temas maraka wanda straight. And to the point of we start ignoring ma principles edu sevanhu ka. Saka unongochi kuti hazvina basa chero ndine mari. Ndikatemwa nedhodhi, hazvina basa chero ndine mari. Ndikatwa black eye, hazvina basa chero ndine mari. It eats your spirit. Remember mazuva ndakazosiya mugame reyana madhumbe pandakambokina imwe toilet yamwe maiso mai vavo rate yavo yanga iri bond yangosvika rate yavo yanga iri bosingaiti but what stopped me, it was eating my spirit. Mari yacho yainge isiri mari kuti vaitsvaga vaingoburitsa muhomwe yavo unozama change iri mubhegi mako kuti mari haisi mari yeplani yako imari iri side pocket yebhegi rako handiti mai vava vaigona kungotora hafu kune murume wavo mwana wavo vati hauna mari here mupoketi mako iwe wotora imwe mudashboard wondipa ndionenge kwandiri anenge ari mazimari but ndifunge pabuda mari iyoyoka imari yekuti chero dai ndainhonga pandaa ndichitsvaira pepe havambooni kuti mari hapasisina handiti ndopiwa mari iwe mangwana makusai ndodzoka futi. That was eating my spirit. That's why I stopped chimadhumbe. Chachine mari chichinakidza singaiti but chaidya mwoyo wangu. Yes. Saka dzimwe nguva mari mabasa atinoita just because wasvika mu-UK kana kuti mu-overseas wakutanga kuita care is not the only career yema-immigrants. It's the easiest access point anditika but yedza nepese paunogona to find what you do at your best. Zvekuti mari izvi kune vanhu vane madhendis, kune vanhu vanochara mabhini, kune vanhu vanoita zvinhu zvakawanda mari ichingobuda. Ndoziva kuti hakusi kwemadhiri kwasiyana kane kuafrica kwokuti ndendine madhiri 4 kana 5 one ikafeila ndozati panobuda imwe mari. Problem yedu ndeyekuti tine chandagwinyira munhu anosvika otanga basa obva afira ipapo 20 years achingoita the same thing and you don't grow as a person. Don't be afraid to change your career wamu ikoko. Kana uri kuti ndoda kutingisa mhuri unosvika wopinda muke wopinda muchidhumbe kusvika wasimba. Kana wasimba feel free to explore. UK is big. Canada is big. America is big. Mabasa ariko. But find something. But Chinetika, all right, Yvonne is agreeing to what you are saying. But now Yvonne, tell us you are in the UK, right? How would people grow? Even wakauya K. And this sponsorship yako visa nikiri visa rako zuva rinenge rakatonzi wakauya K. And undecided company. And ndizvo. Saka you are only allowed to work ikoko kuke. Yes. Yes. There are so many ways. People should grow. Mira ndikudze. There are so many ways you can beat that system. There are so many ways. Just that atikutaura zvinhu legal pano noti mambovaona vana I record for a living. But unogona kuita pane ma-courses unogona kuita online. Chaiwo simply because you are there. Let me just give you a rough example. Isingazondinyudzi. And even though it doesn't make sense. Inini ndiri kunokuka ndinodzidzisa chirungu pa online. Alright, what we have said. Ndodzidzisa chirungu pa online. It's not illegal. It's not. As long as you've got a work permit uripo. And
and mari yako inopinda musystem and ochobhadhara tax hamuburani. Kana uchida kuti uite munhu ari bomb system yevarungu iyi bhadhara tax. Chero kata mabasa 17 bhadhara tax. Handiti? Saka inini kana ndakasvika panapa ndichidzi ndiri madhumbi ende ndine COS rechimadhumbi, but ndogona kutraina kudzidzisa vana vari kuChina English online. Handiti? Yetovarimoside so pane macourse aunogona kuita iwewe to the point of unobata macourse anetori nemweru. You are allowed sekuti unosimbisa to go to immigration kuchinja your purpose of entering UK. Kana une zvinhu zvakatosimba sekuti I took this course and I applied for this particular thing, COS rangu rapera ndakuita zvakati, zvinhu zvinotaridza the reason why vachizodeport havadi kuti ugare munyika dzavo usina basa unozogumisira kuita crime. All you have to do is to prove to the system kuti this is a legit job, ndawana basa rangu zvakanaka, COS rangu rapera, but there's pane basa iri randatowana iri and the company yacho is willing to vouch for me. Unopinda unochinjwa you can do. Handi ku South Africa kune ma change of conditions. COS rinawo ma change of conditions, but people don't know these things. That's why you must do personal research. Une utsinye mningina wangu akuna mambo yale utsinye wakadai. Une utsinye Ruthi moyo une utsinye. Saka wangu gwadziwa ipa kuti sabhadhara taxi wakuti bhadhara taxi. Usana Ruthi iwe. Taxi inofana kubhadharwa kuti mugare kuti musadzingwe munyika dzevanhu. Munofanira including inzwa. Hands including Facebook monetization, these people must pay tax. Inini pandakati matax zangu ndinototaura kuti ndinowana mari kuFacebook. You must say, because ndo zvinhu zvinodzingisa vanhu munyika kusataura. Ndinototaura ndinotodeclare zvese ndodzidzisa vanhu English, because why? All your payments that come to you, they have access to those documents. Kuti wabhadharwa mari nePayPal, ukabhadharwa mari necompany iri kuChina, ukabhadharwa mari necompany iri muCanada, ukabhadharwa mari yese inopinda muaccount mako, they've got access. Saka kugara watongoutabhoka declare matax ako, but vanhu vanenge vachirwadzwa ndobhadhara 7,000 in taxes, but you rather pay 7,000 in taxes and make 30,000 than to make 37,000 after 2 days what deport. It's very important that people abide by the law. That's ndo zvinokugarisa munyika izvozvo, to abide. But isusu tine chimwe chikudhoja kuda kufeja takachiwana kumba, because kuZimbabwe hatichizivi chinonzi tax izvo. Tax toionera panobatwa chingwa uko VAT paukatenga chingwa unobhadhara tax. Asi andambona government yeZimbabwe ichazonoka padhoo pako ichitwa ndoda tax. Vanhu vetithing je vanova vakanoka padhoo pako meri kuti hauna kubhadhara tithing kuningiriki kuno kumutemo yegovernment cheche. Saka ukangoziva loopholes edzimwe nyika, pane dzimwe nyika dzinobvuma kuti you can change your conditions. Dzimwe nyika dzibva dzati aiwa dzokera kunyika yawanga uri ugotanga kuapply uri ikoko. Either way there are so many loopholes in the system, but maZimbabwe tine system yoti tikasvika panzvimbo takutozvifukidza tototi we don't want to grow. Acha explore around what else is out there. Chimwe chandingaita, we don't explore, we don't read the constitution, we don't read a lot. Ndawana mari ndatemwa nemadhodhi, ndawana mari ndatemwa nemadhodhi. So we don't grow. And when we don't grow, we start to die. When you don't grow, you start to, the next step is dying. Gumbu totanga kufukira vanhu zvipoko kumboko. Saka ngati vedwe kana ukakwanisa kuwana opportunity, whether uri kuZimbabwe, whether uri kuita sei, care is not the only point of entry yekuenda kuUK. It is the biggest, most common one, but chinhu chikawandirwa nemaZimbabweans hachitani kudirwa jecha. Remember COS raingopindwa ko zvino prime minister akabuda achiti chii achicomplain nezvinye COS. So very soon COS rinogona kudzimwa. Nyaya yekumaship iko zvino vanhu vemaship, vanhu kana munhu ari kuCanada abvumidzwa kubuda muship because of atitani kuchepesa zvinhu. Ngatite mbiri yekuti maZimbabweans akasvika, rega ndikudze zvoita Nigerian rikasvika kwete vecrime vaiva, not the ones vecrime. Nigerian rikasvika rakamira rinotisumudza musoro kuda kuona kuti kumwe kwose uko kunei chimwe chiriko, what else is there. Anotanga kubvunza pabasa, agopinda airi munhu wetoilet achicleana matoilets pakambani, agoita makosi. Next thing akuenda kunotsvaira maoffice, next thing akuendawo pareception, next thing arikuendawo kumail room uko, next thing akupindawo pamasupervisor, anokwira arimo kuke
unogona kukwira urimo mukee handikee unogona kuita handi kune health professional health care kozoti nesi uchikwira uchienda zvakadaro within the health industry you can grow within the health industry. But problem ndeyekuti tikasvika takuda kuti tanga kutoti zii pandasvikira ipapo ndotoponjera ipapo. I know people that started doing care in the UK and now they are qualified nurses vakatanga kukare. It's a lot of reading, a lot of time, but it's worth it. Yeah, it shows that you will grow. If you don't do that, it will eat your spirit. It will eat your spirit, I'm telling you. Mama, depression are not concerned when we are not growing. Tani vanhu vari kudzidza, vanhu vadzidza nhasi handiziva nhasi tadzidza. Vanhu vadzidza ukuona malife akadai amunodzidzisiwa zvinhu zvakadai nanazuva hamuti 7,000 moda zvemimba yamadhumbi ndipamunenge muri 7,000. Ako madhumbe nezinoda kupedzera shungu yokusakuigwa. Vanotorai vadzidze zvinhu zvakadai mudzidzei kungochema hamudi uyai mudzidze. Kukei uko hakuna handi unobvumidzwa to further your education kana uri kukei kuverenga mabhuku kuti nyembe dzako dzichitoza kuti kana wakauya neCOS uchitake vangaramba shuwa zvingatonza havarambi havo kurejesa wakurejesa takandorejesa but ini izvozvi zivafunge kumari kwandakarejesa izvozvi kukaikuta kwakodiwa 9,000 pounds shiwanonditodzwa nepi tiri makea. Find 9,000 pounds because you're going to make more than 9,000 pounds. You're not a mari. You lose money to make money. 9,000. Hata iwe ndipamini wangu 9,000 ndifana kubhadhara. Hasa ndave nayo 9,000 tikudiwa kuti titopinda mumadhire kuti tikwane vatoda kukwana. Kana uri unotokwira and I know kuti healthcare staff is on demand munyika dzevachena kwese even kana kuti mapepa ako amhanye fast joina healthcare and ukazokura chinzi ndine COS rangu rakuexpire asi ndiri mupakati pekuita zvinhu zvakati ndine healthcare vari kuona kuti munhu anokumhanyira kuchinesi. There's always a loophole musystem man, but the problem ndeyekuti kuda kukura tine chekuti ndatosvika maiwe ndatogonya ndakutofira pano. Aiwa madhumbe ishuwa vanhu havadi kutaurwa zvinodzidza pana pavadi asi dei tikutaura zvemimba yamadhumbe izvozvi dei zvitiri 7,000 zvinokuti vanhu vadzidze kuti uyai mudzidze mubatsirikani havadi asi tikati handei kumimba yamadhumbe vanhu vanenge vakazara kudai azochuwa. Sora ako madhumbe nezuro ndakakupedzera hasha dzekusakwigwa. Sora ako mwana wangoma yangu ndokuda zvisingaiti madhumbe. I love you very much. Sorry. Ndakamurova nekodhi zisimeni. Ndiyo wairova here madhumbe waini auwangosingaroviiki here. Madhumbe ndakamupirikita nekodhi nezuro. Sorry kusakwigwa madhumbe sorry. Kwai zuva ndiri zuva kangwara uyu mimi zuva kaputsa guys zuva is intelligent very intelligent zuva uyu inge ndakambokudzai pano wandikati zuva chagara chakangwara kubva chichikura chakangwara ichi kubva chichikura chaita nechibhishu asi chakangwara zvisingaiti zvekuti kubva chiri kuchikoro chakangwara chaiti chikangosvika pane vanhu vakuita function yachona maisaramboita function icho chadotora spotlight chaida kuonekwa zvisingaiti munhu wese vangumunotisa kuti pasvika mumwe munhu pano chero asi muridzi wefunction zuva kangwara uyu ndechekumba chaizvozvo chameli chekuti akasvika vanhu vesati ndiengo nestepu chakamboita misigweruka zuva akaenda kuvamuzimbabwe akaikwana kwese aingopinda uyu zuva kwese aingokwana achingoinda kangwara zuva madhumbe ndairowa pascreen kanganisiwa nekukurumidza kumitisiwa kuti awanikwe kwakazotora nemurume wake nababevana wake dei akambomira akasvipa akaenda mberi nechikoro dei ari kure kwokumberi chaiko uzuva zvinoita poverty meli unobva watongoita zviwanira but handi pana taura kati certificate recare rinobvumidza kuti uite nursing ende kana wakupinda munursing ka uchibva kuhealth care what you are regarded as a person with experience of course saka wakatosiyana nemunhu ari kuti iwo ukunursing
handichi healthcare chenyu chine mastandard futi kune grade Kune masenior carers. ungati ukaita senior care obva wada kutanga kuita nursing wakatofanana nanesi but hamene unozongopinda neipi unotanga papo shamwari kana utombori muuk maybe the thing iri kukudepressa kusakura ikokoko because chinhu chikasakura chinoora inhema here chinhu chikakura chinoora same thing nemaspirits edu ngatimbotsvetai zvokuti kwai ndapinda wapinda what else what else tiri kudyika maspirits nokuti hatisi kukura meri Munovhurigwa kana muchavhurigwa zuva naiwe zuva haunembefonero ungobayawo bloke vana uanibloke vana maiwe zvandomboziva kuti haiwa ndinoanibloka meri handimboreki ndinoanibloka vakatowanda kavanhu vari maimutukirei vakangokutukawo bloke zvandakazva wakamboita zvezve ndo unbloka munhu wese ndovhura unotsiya maghosti chete maghosti usavhure hausavhure ziva kuti ghost ndiani here kublock view kunombotariswa kunzi ghost ndiani hazvioneki maghost ese haunombovhura block view here wakavhura handisiri ndakavhura ndizuka ndakangoti ndaimaziva nemusoro saka ndachimavhurira ndichidzokera unomabloka achingovhurira ndichidzokera unomabloka ndizuka ngamavhurira ndikanibloka vanhu vari kublock view ndopinda mumiriyonini iwako vakawandisa ini mabhosti ndiwo akazara ini ndakadoo achingoona kuti vavhurigwa ndikati vavhurigwa nepa ndakwanisa kuvaona ndakangodzokera ikoko ndikangoti iri rariri kublock view block iri raririkwo iri block iri radzoka iri block ndakangobloka hanzina uye not sure about narufara page not sure about other countries if you are a carer and go for nursing school hauna experience uri student chete no listen rufara kwete kuti you have experience on paper ka aiwa mubrain dzako unokurumidza kuzvibata nokuti you've been exposed to it than kutanga kunzi this is nursing kutanga kuti one kana wakambopinda muhealthcare industry uri carer ukazoita nurse it's the same as home. You won't have experience on paper, but in your mind, because you don't know where those are true. Then could you tell you the next good one? Even via when you ambulance via until the email course you could train was the ambulance. Plus isu makera tunotora vanhu shuga diabetes isu totogona kutora shuga diabetes kuti haufa yakwira takadzika temperature yako is high or is not titori manesi isu titori manesi handina deal here transferable skills exactly hauvhunduki kutanga basi vanhu vanoshanda kumaambulance kwaya vanonzi mai first responders iyi ndeyemaikosika iyoyo yekuhealthcare ikoko unogona kunge uri healthcare wozopinda kumaambulance kune kwako kunonzi chimbira nitsvaga macomments hanzi ini ndiri ghost asi ndinobheheva zvangu educative info anonzi maparamedics unotorapa muambulance exactly kuta paramedic unogona kuita paramedic usina kuita nesi ndizvo maybe handizivi kuva ndakatibvunze comment section maparamedics iwayo ende futi maparamedics anowana mari kavanhu saka pinda nesiyo yesi upinde nekosi but wozotsvaka kakona kwanoti nzve zvatonaka tiudzewo mucomment section kuti unokuita paramedic unogona kuita paramedic usiri nesi handiti paramedic is a course on its own first aid handi wakaita red cross chicertificate chako chiya chetuzenzi che unotangira ipapo hanzi naLorraine kureb yes you can ambulance technician ndiudzewo zimba zimba tokwana mani guys very true ayo diabetes patient you should check please especially my machine system be careful until you do 3 years uine course paramedic science you see zvatosiyana apo iwe ukati chero chinzoda kujoina paramedic uri kuuk ukavaudza kuti ndembova healthcare for some reason settings atochinja unodhira nevanhu vari kuhwara saka you know. Thank you for the stars. Thank you for the stars. That's the chick. Thank you.
uyu paramedic school is harder than nursing. My way. Zvakuda vakadzidza kako. Aiwa paramedic kunoda hana. Funga tiri kudedzwa ambulance uri kusangana nemusoro wemunhu uri kukonoko. Izvi zvinenge zvakangoomavo izvozvo. Saka tipa kuita CPS pamunhu. Munhu oti obva atopera. Akakubata achiti I don't want to die, please save me. Obatizi unobva kutomboputa mbanje. Guilty conscience. Hey, unobva une guilty conscience. Hanzi nurses are moving to NHS to join ambulances. Murwere, in America, thank you, Daphne, to understand. Thank you. Hanzi Davis. In America, it's part of high school. You can go to 4 years university to become a paramedic. 4 years. But unokwira unosvika ku 4 years ingori 4 years uri muchikoro. And you can do it at home. You don't have to go in the facility every day. Zimba, thank you 4.3. She said, oh, she 5,000 guys. Masters. I don't go to Hakuna staff at it. Hakuna staff at it. Hakuna staff at it. And in America, it's part of high scholars to have course in paramedic dispenser. Ku high school guy. Love you, that slim chick. Saka mai Mr. Patisha yarini kuva stars angosvika zvavo 5,000. Mwana munomuda mwana uyu takatombomutaura pafoni meli mwana uyu Miriam musikana uyu akambokudza zvakandiitira ndichazotaura next kunyadzisa pavanhu. Tiri kutaura zvemakosi, ngataure zvemakosi. Akandishurira mwana iyi kana nanhasi ndotopera matemukano. Akadzoka after 2 years zvikanzi uyu an apology. But you should thank you, Gogo. Maybe you should understand Miri by now. So I don't understand. And munzwisisi funge ndotoda umunzwisisa munhe. No. Ukanyatsoteera kubva kumashure kwakabva unotonyatsokuziva, you get to know her better, and haumbotozvisi pamupfungwa zvisi zvakaita whatever zvakaita hautombozvisi pamupfungwa dzako. Stepmother vafreeze zvino voenda musati maunblokwa. Vainepiko mother ai wabva watonona ndofunga network yavo yatisa. Aiwa asi guys pafeya chako nhasi madzidza guys, you have learned a lot. Madzidza andichika kune vanhu vakawanda vari kuda kusimuka kubva kumusha vachiita zvekezvi vachiuya. Joy akudzai a lot, Zuva akakudzaiwo a lot, ende tikaudzwa mukana wekunzi you can expand urimo muK imomo. Animaona kwanzi you can expand urimo muK imomo. Izvozvo izvo ndatotsamura madhairies angu compensation masinganduzi kuti say expandai SIS-MELLY expandai makapinda makadai rova ikona yakadai hamusinganduzi kuti zuva yakutaura pana makutsigirana naye ende madhairies musingasina kuti avasina mbozvitaura zuva musingambozvitauri ahouya makutsigira kuti toziva chaunogona kudai imi mamuchingoda tifire kukeya asi uri. But anyway, tadzidza guys, tachita mvenge yazo overtekwa naJoy naSuva pano. Mvenge yanazoenda mberi yaovertekwa naJoy naSuva. Animaona. So guys, tochipamba nayo mvenge yedu mangwana, todzoka nayo mangwana. Hanzi want more of these lives. Yes, ritavile. Ndosaka ngati mangwana tiri kufamba nayo zvakare. Inini makosi handina. Ndatoti kana kuine vanhu vane makosi avo vauye kwatiri zvino zviri legit tifambe nepora. Handadaro kureva kuti akauya ndichikudzai ndichida kuona ndechida zvinhu zvemachokwadi. Handiti toda zvinhu zvemachokwadi, tikuita kuti munhu esadini asi kwasarigwa 490 kwasarigwa abva asvika 4.5 asati akwana. Thank you Tani guys. Ini ndiri busy kuti ndikutsvagirei kwacho kuno makosi auyi, imi mutodza kuti busy. As I see you
only. I receive this. I receive, my sister, I receive. Mutiza kushita masters 5,000 up. And I'm it. Masters ayari pa kadongorera pa 4.5. Ari kuda 400 and 402 masters. 402 masters apa. Muda kuti muvhurigwe isai masters. Muda ngovhurigwa mara. Isai masters asvike 5,000 up. Isai masters. Kosera 402. Kandai masters up. Too busy kutsvagirai kungwavhirai mamuduka da masters up. Makaita sei. Kandai masters up. Thank you. I receive. Thank you, Tarino Kathy. Thank you, Tarino Kathy. Atoiva 4,600. Pasarigwa 302 masters asara. 302 do asara. Gogowa mimi, thank you ne 50 stars. Ya ndabva ndatokanganisika mitsi. Pave ne 4,748. Pasarigwa chi 300 ndizvo. Zvino asara. Chinguka ndaikana akona ndokudzai. Patience akanda 700 stars abva adarika 5,000. Wow. Thank you, Patience. Saloma kati 10 stars abva atoipa 4.4. Chita yekuti akati taroketi 50 stars. Aizvi. Thank you, Mavis. Aisha, ndandoti 5,500 abva atodarika atoipa 5,558. Kunganasi manditi gonera nemateris. Kuyo star pata chene5. Hati zvide angouya angade aW amasters aya. Angade W masters. Hands okay, let me switch. Can you mirror Shanteo? Shanteo are queer masters. All right, Shanteo are queer masters. Milani Bomira Shanteo. I can see Pani masters on my iPad. Chinjai phone. Chinjai phone. Mwene phone. Chinjai paper iPad up. Name star party. Singa to star party. Mukuiona mukaiona mundudzo guys. Chizo kuti ato double masters. Shushachuzuka. Anjidzuka juga dzakarema SIS MELLY. Nah, it's fine, Linda. It's fine, Lina. Lina, it's okay. It's okay. Anzi mfana page mude modandi block times 2 ere dadzokorora kubuda musaga. Thank you, Bethy Tabine 100 stars. Thank you, Olivia Carter 500 stars. Thank you guys. 6.1 stars. Nasi nemati kontera vidbe. Thank you, Maskana. Thank you, Tim Rangu. Thank you very much. 6.158 masters. Thank you. Thank you, Kelly of 100 stars. Arikoko. Thank you, Patience Makai. Name Mariboti, that's actually shooting. Should not pin up 10,000. Hey, guys. Should not pin up 10,000. 99 stars. Thank you, Tisha. That's not pin up 10. Thank you, Beth. Nasindo pinda 10 kj. Sana nasiga dachida. Mrevi wene master nasindu kutomapinda 10k. Pamwe wakabapinda kuma 100k atina edu kupinda. Takanga tichingokusirirawo vamwe nasindo mapinda 10k. Iyo. Ratio 200 stars. Hey, 7,100. Ndasagwa ne 300. Guys, 300. Ingaira anga iri emvenge. Matibudi isi bread. Yenera. Thank you for page 100 stars. Inga nasandokura. Yui. Olivia Wakanda 600. Tatuipa 7.7. Sana nishi 300 ndizvo. Stars kupinda 300 anobva pinda mu 8 anobva izvere. 300 anobva pinda mu 8,000. Ndizvo. Sana 2,300. Okay. Sana 2,300. Sana 2,300. Sana 2,300. Tariro Kathy 200. Thank you, Tariro. 7,000. Tina T 50 stars. Thank you, Maswanda Chanas 20 stars. Thank you, guys. Kwanzingwe itaika mvengi. Tata tuzita mangwana kama time yachi yafamba wale ko Africa time yaindi. Tata tuita mangwana. Iyo yanga ni vege but yangona kids. Rufaro page 650. Zvaendwa. Zvaenda 8.6. 8.6 stars. Avepo pasarigwa kufona ndiani timbona kufona kuda kutaura kenyaya kaitimbo. Thank you 100 stars Molin. Thank you.
can I send for my comfort? Masters, in the UK, sure, and I also say, Tete Chai 100 stars. Thank you. Thank you, my sister. Thank you. You can copy plus 97. Thank you, 100 stars. I don't book under 8.8. Nai and masa kandi wa hapa number one na ile na kandi wa masters. Thank you 100 stars. 8.9 9,000 dilitia 9,027. Pasal gwachi. Pasal gba less than 1,000. Hello dear. Yes, Smelly. Yes, what is it to connect people life? Zili say. Ndindambobvunza kuti yenherera yakazopera here because ndine nyaya yangu but kana muchiita mangwana then Atifambe nayo tipedze hande nebhora. Kuda nhasi ndingasvika 20,000 stars. Handi nebhora. Famba nenyaya. Tiwe nyaya kuti yakamira sei. Hachivheke saka vheke nyaya yese inopinda. alright saka nyaya yangu yakamira so ini ndichikura ndakakura ndaichengetwa namama wangu because baba vangu vanga vakafa I think vakafa ndine 1 year kana 2 years because ndezvakudhara saka tete vaiva manje vakabva vati ndiuye kwavaigara munangani mabhizinesi anotozikanwa hake kuzimbabwe ikoko ndobva taenda kuya ndobva tanogarako saka manje nyaya yaitika ndeyekuti vanga vane vana vavo but vana vanga vari kumabhodhingi saka indaigara ipapo neumwe mwana wabamunini vangu taimutswa pakati peusiku munoziva nguva yekuti mabhazi anenge akutanga kumuka kuenda kumusha kuma3 ndopataimuka ipapo totsvaga kuita basa kuti ubate nguva dzekuenda kuchikoro chikoro chaitanga na7 saka waifanira kunge watobva pamba unenge wapedza zvese kuita zvese saka manje takagara paya zvasina kutombomira zvakanaka because chero kuchikoro wainda kuchikoro wadya waingoenda kuchikoro wadya makuseni chete waenda wadya mbambaira 1 kana iri nguva yembambaira iyoyo womirira futi zvekuzodzoka manheru kana kuti masikati paigona kubikwa that is if kana ivo vane nzara kana kuti vana vava varipo vari pamaholidays ndivo vega vaidya chikafu imimi waingoti mbambaira iyoyo wadya uchienda kuchikoro ndo inokusesekedza kusvika manheru chivanze chavo chaitsvairwa everyday zuva rodoka chasingatsvairwi makuseni chivanze chaitsvairwa everyday zuva rodoka apa chivanze chacho chachakakura kana chichitaura zvekukura kwemusha chitsvaira chivanze apa wabva kuchikoro wanga uri munhu angodya imbambaira 1 chaitozoponawo nekuchikoro kuti vamwewo vanenge vava nekudzimba dzavo dziri nani kana kuti ukawirira nemwana waticha ndopawaitombo-nhungawo uchidyawo zvichienda zvakadaro chakazondirwadza manje ndichekuti 2008 ndandiri form 4 so munin'ina wangu akabva afa muna February akafa akavigwa ina ndakanambozviziva ndakatozozviziva ndaenda kuholiday kunza ndo zvakaitika because kudhara kwacho ikoko kwainetsa communication mai ndobva vafa futi zvemuna May mai ndakatoziva futi zvekuti vafa vava vatovigwa futi Mai vako iwe ndopandakazoziva mai vangu chaivo because pese apa pavakatanga ndaiva kuchikoro kwandaigara navo ikoko kumusha saka mai vakafa vakavigwa usingazivi kuti mai vakafa vakavigwa iwe kona vakafa vakatovigwa ndisingazivi kuti mai vafa vakatovigwa vanhu vaigara navo vakasataura kuti mai vako vafa ufaona mariro painyorwa tsambaka saka tsamba dzacho ndofunga yakanonokawo kusvika handizivi but chinonyanya kundirwadza panhau yacho ndeyekuti for all those years kubva pavakatanga kurwara 2006 kusvika vafa ndakangobvumidzwa kuenda kuholiday ka1 ndakangoona mai vangu ka1 kubva zvavakatanga kurwara ndopandakangobvumidzwa kuenda kuholiday ko mai vako vangu vasingabvumidzwa kuti vakasakwanisa kuti vakleme mwana iyi mai vangu ndichikura ndo vaitogara neni saka ndagrade 7 manje vatete vakabva vakumbira kuti mwana ngauye kuno ndigare naye saka mungoziva zvekuzimbabwe zvekuti munhu anenge achiti mwana ngaakura achiziva vanhu vekumba kwavo because indainge wamusikana womutown ndasingatombozivi zvekumusha vatete hanzvadzi yababa saka
mai vakazotanga kurwara muna 2006 I think around April ndo holiday imwe chete yandakangobvumidzwa kuenda iyoyo ndikanovaona. Kubva ipapo kusvika vazofa muna May 2008 hainambozobvira ndakavaona mai vangu, handina kuzombobvira ndakabvumidzwa kuenda kuholiday. Ofuchi kukura kwese kubva ndiri mwana kusvika pakafa baba vangu kusvika ndizokura kuenda grade 6 ndichigara namai vangu, ndiye munhu ainditira zvese because vaiva mujoni joni. Saka apa manje vatete pavakakumbira kuti mwana ngauye kuno, mai vangu vakangoti sezvo wakura kudai so hauzivi zvinozoitika mangwana, iwe usinganyatsokusivana nevanhu vekumba kwenyu, because munhu wandaingozivawo ihama dzangu kazhinji vaiva mutauni imomo. Saka vatete vakakumbira vakati mwana ngauye adzidze kuno. Iniwo neexcitement mai vakatomboramba, iniwo neexcitement yekuti kuchinja chikoro plus kuenda kwavatete because vanga vane zvinhu zvavoka. Tikati uko ndinonyatsokunogarika mutambara kede chaiwo chaiwo, izvo handina kuziva kuti kwandi. Saka mai vakazofa muna April muna 2008 ndobva vafa ndobva vavigwa. Ndakazoenda kumusha kwacho kunoona pavakavigwa, but vanga vatofa vakavigwa. So zvadaro manje takagara, but zvazvakaoma. Vanhu ngavasachengeta vana vehanzvadzi, vana vevanin'ina kana vevakoma kana vasingadi zvekuti vanhu vagare navo. Saka ndotora nemumwe mwana waba mukuru wangu akatoita zvekutiza pamba pavo, ini ndobva ndasara because taiva 2, ndobva ndasara. Taita zviya zvekuti unopimirwa flour muchikapu obva wanzi wanzai upfu. Saka inini nevamwe vashandi nemusikana webasa tisu taidya chimodho ichocho. Plus ndo madhezi akambotsviriridza futi nyaya zvimasoya beans zviya zveyellow zvaipuwa vanhu nekei zviya. Saka makuseni ndo zvatainzikana musi wasina kutipa flour kwainzi bika izvozvo zvimasoya beans zvomodi. Umwe musi mombonzi itai zvekumona, umwe musi mombonzi itai nesupu. Masikati manheru because masikati chikafu chemasikati tasingatombochiwani. Manheru then paibikwa poto mbiri, imwe yenyama neimwe yekuti umwe musi mainzi itai mubora une dovi, nguva yemubora yaya nimi modya mubora une dovi, mangwana acho mochinjaniswa futi mubonzi itai mubora wemafuta toita izvozvo. Saka ndo ainguva makuriru, ndo ainguva magarira taita yekuti paitoti chero pakaurayiwa huku especially pakaita vaenzi kana kuti vana vavo vakauya, indi ndabika paitwa zvechirungu. Saka wainoseta tebhu zvekunzi munhu anozvipakurira ega. Saka pabikwa ini ndokutura huku yaya mudheka ndonoisa patebhu paya pamba baba pasingadyiwi zvachose, musoro, makumbo nematumbu, zvamuchose chose pazvasingatombodyi. Saka ndozvozvega zvawaigona kusara nazvo, asi zvanga zvisingatenderwi kuti ubike. Saka pasina option waitongozvirasa. Meaning pahuku yese iwapa hapana chitawaidya, chero pakanzi nyama iyoyo yasara vaitora dheka voenda naro mubedroom mavo. Saka nyaya yangu inini chakazonyanya kundirwadza manje, chero ndandisina vasingandida vasingandifariri zviriko. Nyaya yakazonyanya kundirwadza amozi SIS MELLY ndakati muna 2008 towards kunonyora maexams angu. I remember musi wa 25 September ivo vanga vasipo, ndobva vadzoka vakangotanga kungopopota zvikanzi maitopinza vakomana mumba mangu. Pakataurwa zvakawanda, saka zvakandibata ndobva ndarongedza mabhegi angu ndichitodawo kutiza sekutiza kwakwangoita vamwe. Ndobva ndanomiririra bhazi harina kuuya, ndobva ndanorara mutoilet, mublair toilet imwe yanga isingashandiswi pamba ipapo. Saka madhezi ayo mbuya wangu vanga vachiri vapenyu vaivapo futi mai vababa. Ndobva vanhu vanditsvaga ndobva ndazowanikwa ndakarara mutoilet. Apa bhazi ratodarika, apa mabhegi ndarongedza, ndobva vandigarisa pasi nemabhururu avo emutaundship imomo nevamwe vanhu vakuru vaivapo. Kwakuti kuvanhu vaiva ndakagara paya zvikanzi mwana uyu ihure. Mai vake vakafa neAIDS manje. Baba vake vakafa neAIDS makore akare kare. Naiyewo ihure, haana kure kwaanomboenda, achangofawo nayo AIDS. Ndakachema asi zvakashaya basa. Ndangoti regai ndingomirira hangu ndinyore form 4 yangu.
ndakanyora form 4 yangu. Kubva ipapo ndakabva ndati handitsiki panozve handidzoki, ende zveshuwa ndambozobvira ndazodzoka. Saka ukatiza ukaendepi? Handinotiza, ndakangomirira kunyora kupedza kunyora form 4 yangu ndobva ndadzokera kutauni kwandaigara. Saka manje pakazovhurwa zvikoro, maresults auya, ndobva vakutanga kunditsvaga vashanzi kwai ngatidzoke ndiende kuchikoro. Ndopandakazobva ndatiza ipapo 2009 ndobva ndaona imwe shamwari yangu yandaiva nayo yandaiwira nayo mumaraini medu, ndobva ati hande kujoni, ndobva ndazoenda kuSouth Africa, and then that was it. Plus ipapo pandaigara navo ipapo, I think 2007 if I'm not mistaken, munhu yayo yaita ake zven'anga nemaprofita zvekutodaro. Semunhu wemabhizinesi hauzivi zvaanenge achitira zvinhu zvake. But pamba pakurara kwaiti kuti netsei inini chero kuti ndizive kuti virginity hwangu ndakahuluza seika, nanhasi ndinovhiringika, asi nekuzozivawo nekukura nekutanga kuzorara nevanhurume ndopandakatanga kuzoziva kuti I remember this at the time when I was form 2 pandaigeza. Ndakamuka makuseni pandaigeza chunhu changu kudai so ndaierera masperms. But handina murume wandakamborara naye. But inyaya yekungoti hope dzandaisangana nadzo dzokurota ndichirara nemunhu semwanawo uchituka vaudza ndo zvandiri kurota, waitoudzwa wanzi muri varoyi, muri kutreniwa varoyi, muri kutreniwa uroyi. Saka taingopesisa tangodi tangozviyarara. Saka I'm remembering now manje kuti vane ndiri form 3 pane umwe baba vakambouya pamba pavo, because usually vaiti kana n'anga dzepamba pavo dzikauya kana maprofita, isusu taimanikidzwa kundu taibva tanzi ndaimorara, ivo vosara vachita zvematare avo nen'anga dzavo nevana vavo kana kuti nevamwe vanhu vavanenge vachida kuti vapinde mumatare, isusu vamwe tonzi ndai munorara. Saka zvakazoitika 2007 musi iyo ndakatonzi hausi kuenda kuchikoro, but kwaiva nemasports, indobva ndatiza ndobva ndaenda. Ndobva vatotuma umwe mushandi wavaishanda mushopu, zvikanzi ndaimomutora, ndobva ndaunzwa kumba kuya, ndobva ndatanga kutukwa, wazoenda kuchikoro ikoko, handina kukudzwa kuti nhasi hauendi kuchikoro. Pasina nguva anga ndakupinzwa mune imwe room, manga mune munhu uyauya, murume uyauya aita sekuti mupostori kana kuti kudii, but because anga ane machira machena nematsvuku. Ndakutanga kungotemerwa nyora sana, nanhasi nyora idzodzo handisi kuti ndedzei, nyora dzandakatemerwa idzodzo. And of all those years andakagara navo, ina hapana musi wavakambonditi vapindawo neni mun'anga kana maprofita kuti vanzi kuti zvinondinetsa kana kuti future yangu ichazodii kana kuti kudii. But musi uyoyo vakandiramidza kuenda kuchikoro, n'anga yakauya pamba ipapo yakasiya yanditemera nyora, nanhasi nyora idzodzo handisi kuti ndedzei, nyora idzodzo dzandinadzo. Iwewe pawaibva kumusha uchienda kutauni pakatiza like pakabva kaenda kutogara kutauni, waigara nani? Kwakuna sisi vangu, but sisi vangu vanga vakatoroorwawo, vaitozvigarirawo kukaroyi kuchikoro nemurume wavo. Saka panga pane imba moza macohouse ayaya, ndo yaiva imba yataiva nayo namai vangu. It was only like 2 rooms. Saka ipapo pandaigara pakazouya mwana wamainini vangu anga anetsanawo nemurume, saka ndiye wandakatanga kugara naye, because isusu mumba medu takangozvarwa tiri 2. Saka ndaiva inini mudiki, and then sister yangu iyoyo muhombe kwandiri, but anga atoroorwa atoenda kukaroyi. Then kwababawo, baba vanga vane vana vavo 2 vakomanawo, tatisina that relationship yekuti ungati, plus naiwo upenyu hwavo hwausina kutombomirawo zvakanyatsonaka kuti unoti svikiti. Saka manje nyaya yakunetsa iko zvino, nyaya yenyora idzi dzakundipinza busy, because pese paunonetsana nemunhu chero ukapinda murelationship, seipapa ndakazoita mwana muna 2011 ndobva ndasiyana nababa vacho, takagara edu zvakanetsa ndezvakanetsawo, anga ari munhu ari right. But ndenyaya yekutongoti unenge une zvinhu zviri pauri, because ini ndaiti ndikatsamwa chero aiti akandirova so waizopedzera ati sorry ndiye, because ndaitomurova zvekudaro murume iyeye, zvekutomurova zvezvoti kana iye ugaizomboti dzimwe nguva tasi nai mainingi chii chinozombonyatsokuitika pauri, ndoti iwo sangotoita ruoko pandiri chete. Saka
taimwe vanhu vekuti tatangogara tichingorovana mumba macho masisina mufaro ndobva ndangozoti regai ndizviendere. Saka tagara iye ndobva amboitawo zvaaitawo nevamwe vakadzi vaidana navo ndobva angozoti hanzi mwana wangu ngauye kuno ndobva ndaendesa mwana wayo kwaari. But relationship yedu nanhasi hatiwirirani, inini naye hationani. Saka last year yakazongondisendera message zvikanzi ndozviziva kuti unoita basa rekuendera mwana kumakuva uchiti hanzi kwai mwana achadzoka kwandiri nekuda kweshavi rako reuroyi rawakapuwa navatete vako, of which is not the only person anondiudza zveshavi reuroyi iri kana kuti hanzi ndinoroya. Chero dzimwe nguva ndikati ndifambewo ndiri ndega ndichiendawo kwandendichienda, nyaya idzodzo dzinotombobudikira. So I try by all means, ndinotonamata zvekutodaro zvekutomukawo pakati peusiku nekutoitawo madry fasting ndichidii. But nanhasi nyora idzodzo ndinotongopedzisira ndakutongozvibvuma kuti asi zvogona kudaro kuti nyora dzandakatemerwa idzi handisi kuti dzadziridze uye vakanditemerera pakuti kudii. Saka kana uchingoudzwa unzi une nyora dzaunadzo dziri kumusana dzawakatemerwa dzeuroyi, obviously unopedzisira wangoti saka kuda ndizvo, but uroyi hwacho unenge wakahupuwa usina kubvumirana nemunhu kana kuti usingahuni. Saka vamwe vanenge vachiti pawataura nyaya nyora ndatomboda kutaura kuti nyora kazhinji dzinotengemerwa vanhu ndedzeuroyi. Saka vamwe vanenge vachiti ivo nyora idzi dzavakakutemera imagineti, irimoti yavo yekuona kuti uripo uri kuita nezvemuupenyu. Kuchitera vakanzwa kuti pane zvakanaka vakanzwa kunyika yauru. What are you doing? Uri kuita zvinobatika here? Ndotenda Mwari zviri nani, of course kurwiswa ndichirwiswa ndichitozviona kuti panapa zvinhu, because ndine nguva yekuti ndikangorota ndiri kunzvimbo iyoyo yandakakurira ndototanga kuziva kuti kana riri basa rinotopera, kana iri relationship inotopera, ndotanga kutonetsana nevanhu. Ndiri munhu wekuti dzimwe nguva ndosvika panguva yekuti handitodiki panzvimbo nevanhu ndisina chandaita, ndisina wandatadzira. Why I'm asking is, kana wati iwo kunyika yauri zvinhu zviri kukuitira, it means nyora idzi ndedzeuroyi, sezvo uri kuti pese paunofamba panobudikira mashoko iwayo. Nokuti dei ranga dziri nyora dzokuti uite urombe, hauna chaunoita chinobatika ikoko kwauri ikoko. Kutotanga izvezvi SIS MELLY nekuti ndakura nenyaya yekuti unozoonawo maremedies anotaurawo vamwe mumagurupu umu, and unogara uchimaita everyday. Hauna zuva rekuti zvikanzi kwai gesa ine zvakadai so 3 days woita zve3 days chete, kutozviita everyday. Pane a sister of mine ari kuda kubatsirana newe kuseri, kunamata newe kuseri, hanzi uya izvozvi kuseri tibatsirane. Uri kuona zita randapinda ndikupinda here? Again, tarise palaptop yangu. Panashi Masitesi. Nderipi? Rakapinda rakanzi Panashi Masitesi. Masitesi, okay. Panashi. Tora screenshot woenda kuinbox yemunhu iye. Anoita ake zvokunamata. Yes. Anoita zvokunamata. Okay. Ngoenda kuseri unonamata upere. Nechandoziva hangu chokwadi pamberi paMwari. Zvaanoita satanika anokushungurudza zvokuti akatanga kushungurudza unotofunga kuti hapana chinomeka sense. Unotofunga kuti awina pane zvezvanenge achiita. But hakuna chinokunda maprayers, hakuna chinokunda simba raMwari. And ndogona ichitaura wani kuti Satani harambidzwe kutiedza nekuti sheka nekuita zvezvari kuita izvi. Harambidzwe. But outcome result yekupedzisira end result ndo yakakosha. Andika kuna Mwari all these things are nonsense. Andika so the fact that uri kune imwe nyika you are doing zvimwe zvinhu zvekutobatsika antiwana. So ramba uchinamata kona. Ramba wakamira panzvimbo, ramba uchinamata. And I also pray and I declare and I decree kuti whatever nyora dzaura dzidzodzoka ngadzingove zvifananidzo zvenyora. They shouldn't have any effect kwauri kutanga nhasi zvichienda kumberi. Ngavasiyane newe. Andika ivo ngazvidzokere kumba kwavo kwazviri kubva. Anochera gomba, mucheri wegomba remunhu ndiye anofanirwa kuwira mariri. Ngazviwire mariri. Dzokera kunhingiri, ngazvidzokere sorry Panashi. Dzokera kuna Mwari
dzokera kuna Mwari umire panzvimbo, rega vaite zvavanoita, asi you are more than a conqueror. Ende paunonamata, don't forget to tell yourself kuti inini I am more than a conqueror. Imi ndimi makadaro Mwari. Unonzwa, declare. You said unto your word that as long as I believe and trust in you, you gave me power to stamp upon snakes and scorpions and the witches, and they will do no harm to me. Ndo nyoka dzatiri kutsika idzi, nyora idzi, ndo makoma atiri kutsika panguva ino aya, varoi vakatemera izvi, kwandiri hazvishandi, hazvina simba. Declare. Uchiona kuti upenyu hwako hunongochinja ende hugoblosoma. Varipo vakatarisa. Vazhinji ndakudza vana vakachengetwa kune dzimwe nzvimbo, vamwe vakachengetwa nevabereki vavo chaivo chaivo. To be honest, 80% yevana vane nyora dzavasingazwi dzakabvepi. 80% yenyaya yevana vakaine nyora dzekuti vabereki vavo chekucheko vamwe namayanguti ko mwana uyu akaiwa nepi nyora. Dzimwe dzaiuya nanambuya, dzimwe dzaiuya chinzi ndezvemumusha medu tisvika pavana, dzimwe mai vaingoti vakasiya mwana pavaona mwana atemheka vana kudziona vana vakaona vane nyora. Andimaona kuti especially vakare ava vane nyora dzavasingazivi, but dzinotadza kubata nekuda kuti vamwe vana mai vavo vari pamunamato, vamwe vakunamata vega vakura. Saka usanyanya kuvhundutsika zvakanoseta Nikola, asi chingoendawo kune vanokubatsira kunamata, unamate iwe wacho chizvinamatirawo, unongodarika unokunda. Chatongoda zvedu kuzowa good news isu. maita basa. Handitika. Ende kana one day kana wazove negadza strength ka, one day you must unofana kuva confident tete vako vava. Hanzi ndoda kukubatsira kunamata futi nema-prayer points. Ukatarisa kanzi tete chaivo chaivo futi. She's one of my prayer partners. Tete chaivo. She's one of my prayer partners. You can go to her as well. Vanomira newe manje munamata ivava. Vanomira newe zvokutodaro. She's one of my prayer partners. Vanogona kubatsira. Saka panguva ino just go kwauri koko Mwari vakutungamirire, Mwari vavhurire zvinhu zvako zvifambe zviende gwara. Varoi ivana vavo vatete vava ngazvidzokere kuvana vavo, ngazvibate kuvana vavo ikokoko, tione kuti zvonakidza ere. Zvakaoma sisimeli, because kuti muupenyu unosvika pakuti hauna kana hama inokuda kana ani anomira newe nenyaya yenyora idzodzo. Iwe cheka kuramba chinyanya kudzipembedzawo nyora, usanyanya uchidzipembedzawo. Handika zvadotaurika kudai sewatozvifumura, handika minamati ichaitwa watodarika. Simple. Alright, maita basa. Alright, mwanangu iripo. Handika take heart. Alright. Thank you. Alright. Thank you. Either wabva wachaisa wena abva apinda mu10,000. Waita hako either. Thank you. Abva apinda mu10,000 masters. Hanzi ndati ndiuye muchiri palive. Who's this now? Thank you either. Thank you. So guys, I think life yedu yapera. Hatina matei before we go to sleep. Zvatotanga. We've got different problems. Mune different problems, different zvinhu zvamakatakura zviri kurema. Vamwe venyu hautozivi kuti next meal chaiyo mangwana iri kubvepi. Vamwe venyu muri mukati memadhaka. Hamusiri kutoziva cheko kuti muchabuda sei maari. Vamwe venyu cheko makarisivha matsamba chaiyo kubasa kuti mabasa afa angopera. Pane zvinhu zvakawanda zvakaitika kana kuti zviri kuitika mupenyu zvatisingazivi. We don't know what is happening right now. Tete uyai muvhare nemunamato. Vari kupiko prayer. Tete chaivo budai mudzoke. Budai mudzoke tete chaivo hamuna green button. Budai mudzoke. Muuye panapa mukave munhu wese ari panapa. Come and zvinhu zvakakosha stereki just to cover each and everyone nemunamato in prayers. Zvinhu zvakakosha stereki because zvimwe setingaita zvedu nenyama dzedu nepfungwa dzedu, but pane pakakosha pekuti tinodzosera upenyu kune muridzi wawo, todzosera mbiri kune muridzi wawo, todzosera magutwa ese amunawo kune muridzi wawo, todzosera health chaiyo kune muridzi wayo. Handitika hanzi amen ndibatsirewo nemunamato. Alright, praise mapupu. Rega tidedzi. Tete uyai tete. I want to add 4 people that are going to come here and we pray
3 people that we're going to bring here. And I've got my sister as well. She's not feeling okay. Remember her in prayers as well. I've pinned a comment. Let me go phone. Yes. The good at 3 people to Twitter 4. 3 people, Twitter 4. So if you feel like, please send in your request. Come here. Let's pray together. Send your request. Tina mateipa muchete. Totangira ipapo. Adika, send your request. Tete vari kuya and 2 more so that you can be free. Let's destroy the kingdom, the empire of the devil. Let's destroy the empire of the devil. And it's not easy, but it's doable. Sisi Ebon in prayer, yes, I pinned your comment there. I pinned your comment there. Kana if varipo moda ubatsirawo panapa guys, hazvinyadzisi kunamata Mwari guys. Musafe makanyeperana kunzoko. It's not embarrassing to pray to God. Hazvinyadzisi kunamata Mwari. Kana pane chinotonyadzisa ndechimwe zviri kunamata Mwari akunyadzisi. You feel like you want to pray in a swapa, send in, hanzi ndotumira pa. Pamunotumira request every time paya, yeah. Ndeyauya. Ndeyani. Aisa request takabvisa. Hanzi namasivanda channels, pray for me too. Okay, channels, what's wrong? What's going on? Tete chaivo, budai mudzoke, hamuna green button. Budai pa life mudzoka. Budai pa life mudzoka. Budai pa life mudzoka. Budai pa life mudzoke. Budai pa life. But pray the one who wants to join us in prayers. Panapa. Kana uripo, please send in your request. So nyare vanhu. Vanhu vanadenga kana gena ravanokwisa. Usatombonyare zvako vanhu. Mubhaibheri sokura Mwari anoti ukandinyara pamberi pevanhu, ini ndichakunyarawo pamberi pababa vangu vari kudenga. Be yourself, come and pray. Yaitinamati. Hazvinyadzisi kunamata Mwari izvi. Uchaona kuti hazvinyadzisi kunamata Mwari, hakutombonyadzisi kana. No. Kunamata Mwari hakunyadzisi. Sendai marequest. Let's pray for each other and we sleep. Tatandara vedu. Every 3 months ndinotsvaga basa muno muchando. Oh, okay. Hanzi every 3 months ndinotsvaga basa muno muchando is happening for more than 5 years. Why, Esther? What's going on? Ruki, spiritual attack. Read this comment. This is a spiritual attack. Verengai comment issue. Spiritual attack. Maiona spiritual attack here. Kuti hanzi ndiri muno for 5 years in the UK. Every 3 months anotsvaga basa. Every 3 months. Spiritual attack. Like, do we have people who join guys? Just the 2 of us. Muripo era mwada joina. Muisende ma request. Mujoin zvanga zvakanaka nhasi timboita 4 so that we bring down the empire of the devil. But kana musiri comfortable, it's fine. Me and my sister will do it. Varipo era mwana ukosta kusenda request. Are you there? Because I'll join up on my prayers, right? Tete Chavo, are there any words that you want to say? Honey, she hasn't been feeling well for some months now, and Pane Uyo attend every 3 months. The Gabas, UK, and 5 years Arimuno. That's said. Yeah. Pane Mana Yora and Yora Zakatemirwa. Zasinga Sutton. Actually, mining Melly, Panyora Apaka, these are altars. Zakatoiswa pamwana ye. Saka we have to have my prayer points. Atinenge tina onema verses. Atinenge tizoyuza could declare. We can actually go through this process. Tichi declare, tichi uproot and pull down those strongholds to replace them by because we have to stand by the word. Tichi is a Bible. Saka we can go do the process. Teaching namata Bible, teaching is the same verses, teaching declares, because we have to uproot those evil altars and then replace them by the altar of prayer, by the altar of God, and teaching believer. Saka that is a process. We'll pray about it, right? But we need to go through the process. Achiziva verses achiziva way to go in the Bible. Kuti verse rakati notaura zvakati, and you declare by your mouth, because whatever you say by your mouth, it will come to pass, right? Yes. God's word will never go back to him void. The word shall become flesh in your life. Saka tinototaura word, because
the atmosphere hears, and whatever zviri mumhepo zvinonzwa as you declare and you command, because we were given that power. And tineti titocheka mavheses mubhaibheri anotaura about that power, patakapiwa that power and dominion to pull down those altars. We have to pull down, like Judges 6 talks about pulling down the altar of Baal. Because altar ya Baal inotoda kupuliwa, and panotaurwa kunzi kana wapula, you replace on that altar. Saka we replace ne altar yemunamato ne altar. Saka we have to go through that process, especially for even arikutaura about ma 3 months, because sometimes you dream, especially if you dream of area kwawakakurira or somewhere I setback iyoyo, it means urutodzokera kumasure. And kazhinji familiar spirits, especially even my spirits my spiritual husbands, they come with unfamiliar spirits dzokonzera izvozvo zvemabasa izvozvo. Saka pane patorine monitoring spirit iri kumonitor. It will monitor 3 months wawana basa, they will monitor you for that warota or probably something like that. So you have to pray about that altar kuti zvikatwe izvozvo. Yeah. Saka it's a prayer inofanirwa kuitwa, and you have to be consistent until those things could you pray. Sometimes you want to pray and fast or do as the spirit leads, but still kutomira nemavhesi anenge achitotaura izvozvo. Yeah. Right. So I think today we shall just pray, the two of us here. Tembona tese variko vari vachizvinamatira for a change. Then we pray, we try and cover everyone else. We try and pray for everyone else. That's okay. Okay. So you want us to pray? Yes. We can pray together. Yes. Okay, we can come and pray. Let's pray. Father God, we want to come before your throne this evening. We want to come as we humble ourselves, my Jehovah, as we want to pray and thank you for this point in time. We want to thank you, Jehovah, for this moment, Jehovah, even as your children are standing, Jehovah, and even as we stand in the gap, Jehovah, as we pray towards you, Father, we come before your presence, my Lord, and saying, Jehovah, you are God. Father, you have done a lot of wonderful things, Jehovah, a lot of amazing things in our lives, Almighty God. Father, we so don't get time, Jehovah, to thank you, Jehovah, says Amuri Mwari. Kungotaura kuru wenyu, kungonamata kuru wenyu zvakare Mwari. Toda kutendai panguva ine madekwane Mwari. Muri Mwari vanoshamisa, muri Mwari vanogona. Iyemi muri Mwari vanotaura, muri Mwari vasingatidi zvakatiti zvakaipa. Patinomira pasoko renyu zvakare Jehovah Mwari. Baba munodokwaira zvakare Jehovah. Baba tinoda kunamata kunyange nezuva ranhasi Mwari. Iro ramangotunganidza panguva ino Mwari sevana venyu Baba. Baba takasiyana siyana tiri kunzvimbo dzakasiyana siyana Mwari. Kuti mubate mukati moupenyu hwedu timuchirangaridza kuti muri Mwari vanorarama, muri Mwari vapenyu, muri Mwari variko. Baba ndaingonamata panguva ine madekwane Baba. Batsai mukati moupenyu hwoumwe noumwe ari panguva ino Baba. Batsai life yeumwe noumwe Baba. Tine vanhu vakasiyana siyana vari kusangana zvakasiyana siyana mukati moupenyu hwavo Mwari. Vamwe vari mukati meurwere Baba. Vamwe vari kusangana zvavasingazivi kwazviri kubva Mwari. Baba vamwe vakatemerwa nyora Ishe wamasimba dzavasingazivi ndedzei. Vamwe vari mukati mekurara zvakare Jehovha panzovo. Vamwe vari mukati meabuse Baba. Vamwe vari mukati mekutsvaga basa Jehovah. Baba taingonamata panguva ine madekwane Mwari. Kuti Baba nezita raJesu nemangopindura kati masituations avo Mwari. Iyemi Mwari makatipa simba pamusoro pezvede. Iyemi Mwari makatipa simba pamusoro penyoka nezviyavada. Kuti Mwari tichatsika zvisingatirumi. Baba tinouya pamberi pouso hwenyu Baba, we submit each and everyone who's here pamberi ruoko rwenyu Mwari. Baba, see them through in whatever they are going through, my Lord. Mwari wangu Baba, pindirai kati moupenyu hwavo Mwari. Let them be a testimony of their own lives, my God. Kuti vauye noupenyu hwavo Mwari, testimony upenyu hwavo Mwari. Muchinge masandura zvinovava Baba kuita zvinonaka Mwari. Masandura zvakare Jehovha zvinorwadza kuita zvikanyorovera Mwari. Baba tinouya tichiti Mwari wangu vanhu venyu vatambura Baba. Vanhu venyu vatambura zvakare Jehovha nokuda kwekushungurudzwa newakaipa. Wakaipa ari kutenderera nguva nemisi zuva nezuva Baba kuti aparadze vanhu venyu. Baba ndaingonamata madekwana nhasi Mwari. Kuti Mwari wangu vapewo upenyu Baba. Vapewo upenyu, vapewo raramo Mwari. Vapewo utano Ishe wamasimba Mwari munogona. Vapewo mabasa Baba munotaura kuti nyika nekuzara kwekwese Mwari ndezvenyu. Naizvozvo munoti ndezvedu nokuti tiri vana venyu Mwari.
into the Baba, game, my as you Lord have and my said, God, Jehovah, as it we are belongs to us, binding my those, Lord. Jehovah. Father, I Because pray, your Baba, word kuti says, vana venyu whatever we vafangusheva bind on mabasa. earth, Vana venyu Jehovah, will be bound vafangusheva in heaven. zvavanoshuvira In Mwari. heaven, Jehovah, Nokuti you nyika said where two ndeyenyu. or three Kana are zviri gathered zvenyu, in your Baba, name and they ndezvevana venyu, agree, Baba. Jehovah, Kana zviri it shall zvababa come vavo to pass. zvakare, Jehovah, I'm vane raiti agreeing, pamusoro pazvo, Jehovah, right Mwari. now Baba, with our vaitirewo sisters, zvakanaka, whoever Jehovah. and with Sandurai whoever upenyu is on hwavo, this Mwari. platform, Vamwe vari Jehovah. mukati mamareji ari kuva Agreeing, Baba. Jehovah, and we are Vasingazivi kuti saying, vanhu Jehovah, you are vakavaronga going to vaMwari use us, vakamira Jehovah. papi chaipo chaipo, Mwari. Oh, Jehovah, we are Ndeikona praying madekwana right nhasi, now, Jehovah. Jehovah, because Kuti Mwari we wangu know, ndiye Jehovah, mufaro that mukati medzimba your word dzavo. shall Baba, become flesh chimukomberedzai in our dzimba dzavo, lives, Mwari Jehovah. vakatendeka. Tikutaura Vamwari deliverance ndakumabasa, Mwari right now, vachibata Jehovah, Mwari. and we know Asi it shall havaoni come to pass. zvainoshanda, Your Mwari. word Mune never goes mweya back to the muchadenga void, tinorwa nayo, Jehovah. Baba. You bring Iyemi your word to makataura kuti perform nesoko it, renyu my Lord rinobata and my rine God. nyama And we neropa. know, Asi Mwari, nemweya muchadenga makataura, tisingaoni. Jehovah, kuti Baba, we shall we say, pray we to shall this evening, declare, Mwari. and we Kuti shall as we fight, decree a Jehovah, thing, against all Jehovah, these and it shall be principalities, Jehovah, of this established. world. Jehovah, Baba, we are tikundisei, declaring Baba, tiri right now, vakundi, Jehovah, Baba. we are Soko renyu decreeing right rinotiri now, and vakundi we know that nekupfurikidza, shall be Baba. Baba, established by ndanamata Jehovah. kukundiswa, Mwari. Hapana Ndanamata achasuffer, Jehovah, kukundiswa zvakare, because of the Jehovah. sins of their Mweya yedu fathers, izarurei, Jehovah. Baba, izare No nerudo. child shall Zarurai mweya suffer yedu because mubvise of the uipi sins huri of matiri, Baba. Jehovah. Oh, Tinofamba takatakura Ramakatara uipi, Mwari. Rakatara. Munotaura Mwari, rudo mukati tikunamata menyu, right Baba. now because Munotaura we kuti know bvisai our zvakaipa zvese, ancestors, Baba, we mukati know memwoyo our yenyu, parents, Mwari. they have Tiri touched this, they vatadzi have done tinokutadzira this, nguva Jehovah. nemisi, But Baba. we are not Baba, going to suffer tangonamata because kwamuri of the sins madekwana of our nhasi, Mwari. forefathers. We Kuti are Baba not going to munatse mwoyo suffer yedu, because of Mwari. the sins of Supai our mwoyo fathers, yedu, Jehovah. Mwari. We are Natsai coming mwoyo to yedu, you as we Jehovah. agree, Tigonerei, Jehovah, Mwari, right now, Mwari. mutikanganwire mhosva dzedu, Oh, Mwari. take over, Patinokanganisa Jehovah, pose, take Mwari, over, Jehovah, tikanganwirei. take Tiri over, vanhu Lord, venyama, take Mwari, over right now, hatigoni. Mwari. Tinoda nyasha dzenyu, Baba, Jehovah, we dzitungamirire are calling mutsvene. upon Baba, the blood tinonamata of kwamuri Jesus, panguva the ino, Mwari. blood, the Tinochema blood, mberi the posa blood, the hwenyu blood panguva that ine speaks madekwane, better things Baba. than the Kuti blood of tega Abel, hatigoni, the Mwari. blood that Nyasha speaks dzenyu, better Mwari. things than Tiri mweya kumativi inotera nenyika nziza, the akasiyana-siyana, blood Mwari. that speaks Vamwe vari better kunotsa, things mwari than mweya kusouth, mwari inoteedza kueast, ropa, Jehovha. the blood that Vamadaigona speaks bata better ishawangu things munyika than idzi mazaya dzakasiyana-siyana. akapwanywa Kuti batsai pambarara, vana venyu the ishuwa blood masimba ose that speaks munogona. better things than Batsai those vana venyu pots mwari of clay, muvatungamirire, Jehovah, Baba. zvakaiswa mazita, Zvavanoshanda Jehovah, nemaoko avo, mwari the zvavari blood kuchiendeka. that speaks Zvituo better zvemwoyo things. wavo, Oh, mwari my wangu, Lord, zvavari we are calling upon kuchiradzikiswa. the blood of Baba, Jesus, the stand blood of against all Jesus, the powers, blood of Jehovah, of Jesus. the Oh, devil, my take God. over now, Every take powers over of now, take depression, over, my Lord. blood of Baba, Jesus, every time blood of powers Jesus. of loneliness, Oh, my we Lord. call upon the Father, we name of stand Jesus, against them in the Jehovah, mighty the name of name Jesus, that is Almighty above God. all names. Pamberi Oh, pose hwenyu hapana chirwere chinokomba, Mwari. Rabakasandra Hapana chirwere chinokosheswa masimba. Mwari Oh, wangu, have your way, munotirwira, Jehovah, Baba. have your way, have Munotirwira, your way, Jehovah. Iye Master. Have mishumaridzo your way vaJudha. right now, Iye have your way, michimaridzo have your way, have vaDhavhidha. your way, Jehovah. Pamunosvika Mwari Oh, Jehovah, munobvunza. we are calling Taurai rudo upon mukati healing, moupenyu hwedu, Jehovah. Mwari. You are Taurai Jehovah kuregera Rapha, mukati you are the moupenyu Lord hwedu, our Baba. healer, Taurai Jehovah. We soko are renyu mukati calling moupenyu upon hwedu, divine Baba. healing right now, Tirangaridzei Jehovah. soko We renyu are nguva dzose, standing in the Mwari. gap, Tonga receiving that hatigoni shuva healing, masimba ose Jehovah, right now, makatendeka. Jehovah. We Baba, are calling tikudzei upon negore riya healing, mutsvene, Jehovah. Baba. You are not Pese a God of patinofamba, Mwari wangu, muve infirmities, my nesu. Lord. You are Pese not a God of patinokundikana, Mwari, infirmities, timutswe nemi, but you are a Jehovah. God, our Baba, nokuti healer, muri Mwari Jehovah. wenyasha, Mwari And we are verudo. calling Iye upon ndinotaura kuti clarity of mesoko renyu, mind, Mwari, Jehovah. kuti Clarity of wose mind, achandimira my pamberi children. pevanhu Focus, Jehovah. nendichiyamira pamberi Focus, pababa vangu vari clarity of kudenga. mind, because Baba, we are as not you a are God coming of before the throne confusion, right now, but my we are Lord. God of Father, I love want and to we are God uplift of a your name, sound oh mind. God. We are Father, we calling upon want to sound mind exalt your right name, now. We are Almighty calling God. upon Father, we speak highly of sound you, mind, Jehovah, Jehovah, in the name because of you Jesus. alone is Oh, God. we thank you, Baba, my there Lord. is We no thank problem you, that my is Lord. too We big thank for you, you, my Mwari Lord. wangu. You thank Baba, you, my zosina God. tinokumbira You muzita say renyu, to Mwari, the makati world we should munotigondera. call and you Makati will Mwari answer, Jehovah. munotivindisa. And Baba, before we tinonamata even panguva came to ino, you, Mwari. Jehovah, I you declare and knew us, decree, Baba, the Jehovah. healing, You Jehovah, in know all the those that beginning are from the sick right end, now, Baba. Jehovah. Muri Baba, kubva kuziva vana kuchigumwe sikana neni vana chepasi, Baba, komana neni kusvika vari kugumira paplatform
right mumusoro now. mwari You wangu yeni know that munoziva vari ndine nhamba kutambura yebvudzi riri Jehovah, vari mumusoro chaiyo baba. kutambudzwa I pray nezvekusabairwa Jehovah mwari Jehovah. wangu for the But Baba divine healing baba. taraira right Baba now ponesai nyama neziva dzavo neropa pakasiyana raJesu. siyana mwari munogona. Taraira Hakuna nezita raJesu. chamunokundikana mwari. Taraira Iwe mwoyo nezita iri raJesu. kurwadza iri Taraira kurwara yakapwanyika in the mwari. name of Ponesai mweya Jesus, in the yakapwanyika mighty name Jehovah. of Jesus Rapai Christ. mental state of health Jehovah dzevanhu baba. Baba murimi mwari munogona. Kune zvimwe God, zvinhu we are zvine vanhu coming, we are vasingakwanisi calling you, kuchienda Jehovah, muvanhu even as we mwari. want to thank Pindirai you, mwari because wangu we vava know you are mutinyaradze doing murimi things. mwari. You are Bvisai doing mweya work kuvava right kuri now, matimba. Jehovah. If only Mweya we bitterness believe. And inoteverera Jehovah, mukati we are muupenyu hwedu believing mwari. right now, Jehovah. Ibvisei Jehovha wangu Tirikuraira, wehondo Jehovah. makatendeka. Even those Mweya people who yekutaura have taura, mweya yekunyera. altars of Ibvisei mukati iniquity, medu mwari altars of sin, makatendeka. Jehovah. Tive Most vanhu of us are vanokutyai moved with mwari. Tive altars vanhu of sin, Mwari. vanoremekedzwa Taraira right nerokuremekedzai. now the Tive vanhu altars of vanogadzira sin, nesoko Jehovah. renyu mwari. Taraira right Nokuti now muri the mukundi altars of pane zvese. iniquity, Baba Jehovah. dandamba taishiwa Altars nguva of ndepana iniquity, nhasi Mwari. baba. Muri mwari vanoshamisa, muri Tinokutadzai mwari Mwari. vanogona. Altars of Soko renyu won't come unforgiveness, and go Jehovah. in vain Any baba. bitterness, Munoti munondo unforgiveness, Jehovha Jehovah. unobaya mativi ese Tikadzava mwari. namudzimu Uchisiya Jehovah. Jehovha baba motsi mukati Tikakurayira medu mwari. unforgiveness. Baba pamunotaurwa soko renyu baba. Ngaritiumbe ritigadzire mwari tisumudzire Jehovah. Baba tisawanikwe tichingove zvatiri baba. Pese panotaurwa soko renyu mwari baba upenyu hwedu hushanduke. Baba titore zvamunotaura mwari tisokati muupenyu hwedu mwari. Nokuti mwari hamungotauri Jehovha. Pamunotaura pane zvinoitika. Baba tinoda kunamatsai mangwanani anhasi. Muri mutsvene baba. Makatendeka Jehovha, makatendeka shumbaridzo raJudha. Makatendeka shumbaridzo raDhavhidha. Iyemi Jehovha ndisi Jehovha Jaire. Jehovha tsekedu baba tinoda kunamatsai panguva ino mwari. Jehovha El
chadhaya Jehovha baba taire baba tinonamatsa panguva ine madekwane Mwari sanganai neupenyu hwedu sanganai neupenyu hwevana venyu Mwari tiri kungodzungaira Mwari because the devil has come Jehovah to overcome Jehovah our lives oh God baba help us Jehovah baba to identify the devil Mwari and to overcome him Jehovah nezita raJesu muri Mwari vane chekuita muri Mwari vane hanya baba may your name be glorified baba may your name be glorified Mwari nokuti muri Mwari vane chekuita muri Mwari vane hanya makatendeka Mwari makatendeka mutsvene we speak life to your people oh God Father we speak healing to your people Almighty God Father we speak prosperity to your people Almighty God Father we declare life Jehovah to your people Almighty God in the name of Jesus oh Jehovah Father we glorify you we give you all the thanks Almighty God nokuti muri Mwari vane hanya mbiri yese piyo kwamuri nezita raJesu. Amen. Kuti tivanona. Okay, guys. Thank you, Rufaro. Thank you, guys. Amen. Ndafunga kuti tivaripo to finish what she has. Okay, she's back. She's going to close the prayer. I don't know what happened to Madonna. Let her come and finish. Sorry, Madonna. You can take over. You can finish with the prayer. Hello. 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 Oh my God. Hello. Hello. Network. I think network yavo. I think network yavo, guys. Guys, may you be covered. May you be blessed. All of you guys, as you are sleeping, may them Almighty God covers you, my God, covers you as you are going to sleep. Mese muve nehope dzeumambo, muve nehope dzakanaka. Mweya inouya yema-spiritual husbands usiku makarara. Mweya ingada kuatakwa inotumwa newakaipa kuteverai kwamuri kuti ibate mukati muupenyu hwenyu. Tinoishayisa simba panguva inoishi. Wese ane zita rake rakaiswa parakaiswa kuti uwanikwe uchitadza kuita zvinobatika mukati muupenyu. Uyo anoreveregwa panguva inoi kune vamwe vokuti vari kutoreveregwa chaiko chaiko vari kureveregwa right now kunzi haana chaanofanirwa kuifa akaita imba iyoyo haibudiriri kwaakaenda ikoko hapana chinobuda kwaakaenda kwachange achitambura achingodzingwa nezita raJesu tiri kufreeza we freeze all that in the name of Jesus we speak prosperity in your lives tinotaura prosperity mukati muupenyu hwenyu tinotaura kubvorera kunonzi kubvorera kukunda imimi mukangoziva kuti muri rudzi rwemba yaDhavhidha rudzi rwemba yekukunda hamuvhundiswi naSatani muri rudzi rwemba yekupora kana ruri rwere wakatokunda nechekare wakatoporeswa nechekare stick to God and you never go wrong zvinooma uripo musati nokuti ndinoenchikudzai kuti Mwari vazondidai Mwari vazondidai hazviomi zvinooma guys asi unoramba wakamira panzvimbo uripo unoramba wakamira unozongwana zvichichinja wobva ushaya kuti ko chichiri kuitika ndo zvavanoita God answers by fire by force rambai makamira panzvimbo don't be cold the next time you are hot the next time you are cold kana kuti hausi kuziva pauri kana kuti uri warm inonzi lukewarm mira panzvimbo gomera uripo vakadaro vanoimba kuti gomera uripo no permanent no situation is permanent no situation comes to stay forever inouya asi inodarika because there is God up there the controller of things the author and the finisher of your life anotanga nekupedzisira kunyora upenyu hwako iwe nemasoko ndinoti murare zvakanaka tosangana zvakare murudo rwaKristu Mwari vakatichengetedza muve neusiku hwakanaka bless you. Thank you for the stars, guys. Thank you all for 11,000. Tete chaivo munondibata tomorrow. Munouya palife papa time iyoyi. People, I think they need more of these online prayers. Munouya ipapapa more ningirira moita whether I'm there or not. Munouya moita okay. I think if the spirit is telling them to close, that's fine.
That's fine. Hello? Yeah. Your No. daughter kept calling Sakandianga to All donate. right, no problem. So you can close the prayer. You can close the prayer. Okay. Father, we want to come before your throne this evening. We want to thank you, Jehovah, for who you are, my Lord and my God. We want to thank you for this moment, Jehovah. We don't take it for granted, my Lord and my God. We are coming before you, Jehovah, even as we want to thank you, Jehovah, for the prayers that we have made, Jehovah, right now, because your word says, where two or three are gathered in your name, Jehovah, you are there, Jehovah. Saka Mwari tanga takatoungana tikakunamatai, Jehovah. You said in your word, my Lord and my God, that you shall declare and decree a thing and it shall be established, Jehovah. As we were praying, Jehovah, we're declaring right now, we're decreeing, and Jehovah, we know it's moving in heaven. So we want to thank you, Jehovah, even as we go to sleep, Jehovah. We are praying for hedge of protection, my Lord and my God. Protect us, Jehovah, against every arrow, Jehovah, because we know they shall come 1,000 on the right and 10,000 on the left, but Jehovah, they shall go back in different directions. We are scattering the enemy right now, Jehovah, in the name of Jesus. Every altar that have been said, pakati pevana venyu Jehovah, angave ma-altar anotedza ropa, anotedza rudzi, anotedza dzinza, Jehovah, taraira right now, nezda raJesu, Jehovah. You gave us that power and the dominion, my Lord and my God, to step over scorpions and serpents, Jehovah, and we are doing right that, my Lord and my God. Saka tataura right uno, Jehovah, tasunga, Jehovah, paspano, because chasungwa kudenga. Chivaiwo nesu, Jehovah, patichanorara, Jehovah, vari kuchema, Jehovah, vanyaradzei, Mwari wangu. We know, Jehovah, the Holy Spirit, you said you are going back, but you are not going to leave us alone, but you were leaving us the comforter that is the Holy Spirit. Takukumbira mweya mutsvene, mweya munyaradzi, kuti nyaradzai vari kuchema panguva ino, Jehovah, vazive kuti kuna Mwari kudenga vanovada, Jehovah. We are praying right now kuti vari kumatambudziko, vari kurwara, Jehovah, you are Jehovah Rapha, our healer. Saka takutaura healing right now nezda neropa raJesu. Takutaura, Jehovah, vane zvichemo vanochema kwamuri, Jehovah, vaswededzei padhuze nemi, Jehovah. The more they come to you, Jehovah, the more you meet their needs, Jehovah, because you said you shall meet us at the slightest point of our needs, Jehovah. We all have needs right now, Jehovah, but we are surrendering our needs at the cross, Jehovah. Yes, we look unto the hills, Jehovah, where our help comes from, Jehovah. We are looking unto the hills right now, Jehovah, and we know our help is going to come from you, Jehovah. Chivaiwo nesu, Jehovah, paticharara, patichaparadzana, vari kumabasa, Jehovah, protect them, my Lord and my God. I pray for favor, Jehovah, even vari kumabasa right now. I say uncommon favor with their bosses, even vari kuita zvavari kuita, uncommon favor, Jehovah. We even pray for destiny. Help us to locate us, Jehovah, right now, to meet us at the slightest point of our needs, Jehovah. We want to thank you, Lord. We want to thank you, Lord. We thank you, Jehovah. You are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. You know the beginning from the end, Jehovah. You know each and every one of us, Jehovah. Munoziva zviri pakadzikadzika pemwoyo wedu. Saka Jehovah, tauya kwamuri, tachema kwamuri, tichizvihambla, Jehovah. We humble ourselves, Jehovah. And even as we lay our cross, Jehovah, upon you, Jehovah, tanamata Mwari nekutenda muzita raJesu weNazareth. Thank you. Amen. Amen. Thank you. Sindokubata kuseri, then tomorrow you can do it mega. No props. All right, sharp. All right. Bye. Right, guys. Praying for the spirit of discernment. Amen. Inodiwa maje mweya we discernment. Shokutodaro. Right, guys. Priscilla, how are you? How is Africa? Guys. See you tomorrow. Bye bye.